Mira, ndokufonera bheki, mira vanhu vamboungana, ndokufonera bheki. Ndokufonera bheki, mira. Nine people. I'm not to Ariko. Ariko. Let's say one, guys. Let's say one. Thank you, Mandlamin. Yabonga. Two people, three people. Right, Chakwana. You get to very music here. Right, Chakwana. Right. Once you said 5, now 9. Kuchembera kani Madlamini iwe sengugile mina vele. Sengugile. Right. Maswera sei maneri kumati manenyika mangwana nchita ayo ngatsangane pa chirongwa chezivara nhasi pa Sisimelis Diaries. Handitika
aiwa vedu zvinokurudzirwa zvinotendwa zvakanaka zvinotendwa aiwa ndeimwewo fani yakati aiwa sisimeli muri kuita basa rakanaka ndinokumbirawo kuti ndikuitirei uniform yekuti munonge muchingopfeka matishirts anenge akanyorwa kunzi Sisimeli's Diaries kana motanga mashows enyu because tinokomboregwa tiri kunzvimbo dzakasiyana siyana saka ndakatumigwa wakawanda izvo muchiona kudai zvimwe zvisina mavoko zvimwe zvakadi vedu we ngatitendeiwo chakanaka mukaka urengwe munyu hakuna vaviri vatatu vanozviita handitika ndoda kutenda nezuva ranhasi handitika kuti tinge tiri pano aiwa guys nyaya yatinayo nhasi inyaya yamary anyway nhasi why is kupiwa aids and nekuurira zvanetsa kudai gore rino simba rashe aiwa itori topic andakakumbirwa nevamwe vakadzi nevamwe vasikana nezuro kuti inge ichiuya pano tichaitaura zvakare iyoyo right. So guys ndinoda kutenda zvakare zuva ranhasi hatina sponsor takasina sponsor saka sponsor Sisimeli's Diaries ndova sponsor show yanhasi yaifana kuita manheru antika but manheru zvamunongoziva kuti ndozvishandira manheru ezvino month end kuri busy ndechida kumboendawo kubasa hanimaona kuti ndimbonodiwo ndimbonoshanda saka manheru anizokwanisi handika kudisappoint Wednesday futi zvendakaenda kubasa zvenhasi ndoenda kubani kati aiwa chirega ndichiuya neguest sezvo iri free izvo zvitingodi tinzwe nyaya yake tiwane kumubatsira handitika so macounselors please garai muri pastandby handitika show ndeyemunhu wese is allowed to participate munhu wese handika anouya neidea yake uyawo participate ndisati ndatanga kuti tidedze guest yedu yezuva ranhasi handitika anonzi Nyarai watapasari kuti Nyarai handitika hanzi zveregai ndimboverenga macompliments aya and this person is from America hanzi Sisimeli, thank you very much for the job that you are doing, stay blessed, we will always watch you from United States of America. Munhu akangondisenderawo iri message handitika so tinoda kutenda chirongwa chedu chinenge chiri kuindira mberi asi ninika guys I cannot do it without you guys hanimaona handikwanise kuzviita imi musipo handitika hazvigoneki pakaita zvemumwezve akati hi Sisimeli, my name is Cynthia Hazel, want to say well done Sisimeli's Diaries. I'm also qualified in counseling for drug abuse and other social psychological issues. Unfortunately, because of the type of people I work with, I'm not on Facebook, but you have access to your YouTube. If you ever need any help, let me know. Hugs to you and well done. By the way, methadone for Lala is not suitable for cocaine addiction. It's used for heroin addicts. You are most probably been told by this time. Anyway, Sisimeli, enjoy your shows. Looking forward to see more of these shows from Cynthia. And ndeumwe zvakare akatinyorerawo saka vese guys want to thank them guys people vasiri kwanisa kupinda pana paFacebook vanotionerawo kuYouTube for appreciating us antika asi izvi handaizvigona imi musipo saka ini ndoda kuti ininiwo from me to you guys thank you very much ndimuri kuita chirongwa ichi chifambe thank you nekuuya kwenyu muchiungana pano muripo hakusi kuti munoda nyaya yastereki muripowo pakubatsira vamwe venyu makatoofawo kuhelp kuti rega ndibatsirewo Sisimeli ini ndinoita counseling idzodzidzi kana uyu ndipei nditore munhu ndine macounselors akawanda abuda pano padiaries asingabhadharwi mari guys mavolunteers handika ndine malawyers akawanda kati zvinodawo law ini ndiri lawyer a qualified lawyer please ingoyaiwo kwandiri mungondipawo ndokubatsirai ndichifamba nazvo kune vanotengawo data kuti show yedu ienderere mberi handimaona isarambe ichimira saka mese makakosha kuti vasinawo hakusi kuti havadiwo kucontributa nerimwe remazuva kune vari kuZimbabwe vari mose tinongokudai zvakafanana handitika ndinokutendai inini personally ndoda kutendai ndichiti aiwa Mwari vakuitirai zvakanaka guys ngatirambei let's try this 2020 kuti to build our nation, to build our Zimbabwe, to build each other mune zvakanaka tichitamba nematambiro edu akanaka iwaya ndoga ndaizvikwanisa denda ndiri 1 ndichingowawacha ndiri 1 pasina vanhu handaizvigona but right now 2500 handitika ndo chinonzi rudo so thank you very much guys handitika watakatuka zvakare vanhu vandakakonana naye wondiregera it was not my intention kuti kwako kungofarisawo zvakatodarika handitika tireke kuramba takabatirana chigumbu it's not healthy for you guys handitika ngatindirei mberi tifonere kola yedu yezuva ranhasi handitika muzvinzwire nyaya yake anoti iye batwa nemunhu regai ndirege kutaura nyaya yake regai azvitaurire oga nyaya yake regai tichimufonera back tichinzwa nyaya yake. Hello. Hello. Nyarai waswera sei? Maswera sei. Waswera
saka ndozita rako ratakupa muzuva ranhasi iri Nyarai, wakati une nyaya yako yaurida kusheya nevanhu wochiwanawo mazano kuti upore because uri kuda help, you need psychological help handitika. So tinokugamuchidza pachirongwa because it takes a brave woman, a brave girl, a brave lady, a courageous girl like you kuti uye pachaunga tiri 500 and something right now uzotaura nyaya yako kuti ininika handina basa nazvo kuti vanhu vachanditi kudii kana kudii but ndoda kubatsirwa, ndoda kuhelpiwa handika. Saka Nyarai ichakunza pachirongwa chanhasi iwewe chii? Nyaya yako yakamira sei? Okay, Nyarai is to Smelly said my fake name, right? Kuti ndiwe pachirongwa cha Smelly, it's because of what I'm going through and again of what I am seeing like around Maona. Navanati, I think if I can share my story, maybe I can even help one or two people who are out there who are just living in fear, anxiety, very depressed as much as I am. Yeah. Yes. So I think I can start to narrate my story. Yes. Yes. And check on my comments or anything. Don't worry about the comments. Panapa patukwe munhu pano. Don't worry. Enderera mberi. Ndikuona malavu nema likes chete nema comments aripo. Pano atituke munhu. Panapa ndo kwani patisa. Guys, pano you don't bash munhu. Muno basha kumvenge. Pano ndo one page ratsinga iseti kublock kana uchitaura munhu achitaura nyaya yake iwo yana negative comment akona tinezi insult rako. Tinoko kuti qopo uchaonera Melis Diaries kuseri kwani kusina kwanisa commenta. Enderera mberi Nyarai. Yeah. Okay, so inini it happened kuti ndakakura mu location ndakakura ndina mama mudhara namumzi zvakasiyana zvazvo. Ine ndakakura life yange right, I cannot say ataiwana zvakawanda kana ungati taishaya, but tiri vanhu kuti we never lacked. Yeah. But munongoziva mukukura this peer pressure ivana ndane mukomana wangu. It happened first boyfriend yangu ndakaita anga mukomana wechikuru, anga atopedza chikoro, atomboenda kuma diaspora yedu mudhuze maona. Apa handi mukomana ndakaganana naye. Ndakanana nemukomana iwe takadanana zvakanaka nakamushe ndakunotopedza form 3 yangu apa ndabatira nhumbu. Ungone makore mangani apa? Ungone makore mangani? Ndane 16 years. Okay. Zvekumushaka unobva watonzi tizira paimba ndaenda kumukomana maza it's something chekuti lechi ndakukwanisa kuzvitaura because I feel ndamu healing process. Ndakabatwa rafu not nemukomana, no, mukomana aindida but ndakabatwa rafu namai vake kusvika pakurara panze. Ndairara panze mukomana aibati no it's okay kana mati musikana wangu arare panze kana neniwo ndaakurara panze. Torara panze mangwana makuseni kana tamuka kuti ini ndikupakurira mwana wangu chikafu. Upakurira mwana wangu chikafu, ini ndaisapakurirwa chikafu. Mwana wangu but okay, let's share this food and then we could share that food maona. Zvakaitika mawiki 2 weeks 3 weeks chingodaro and it happened mukomana akabva anditiza. Kwakazokutiza seizve iye aikuda iye ari yaimira newe? Iye pakutaura pake anoti anga asisaziva anga akuremerwa kuti saka uzvifambisa sei kana kuti chii munongozivawo. Ipapo kana neni ndizvokuti mibvunze kuti ndinongozvibvunza but I'm just trying by all means kuzvita let go so that no matter how much I'm going to ask myself and kuda kuziva more maona, that's more I get hurt. Yeah, ndizvo. Akabhatiza nini kwandira akamuka makusena bandi tari kuenda kubasa maona. Akamuka makusena bandi tari kuenda kubasa, I want a piece job something like that. But I'm all right, no problem. Apa aenda kwadoka pai imi ndatora zorara panze ndega pai nana kudzoka. So paine vamwe kazini yedu so yange iri kumba kwedu ndakazoti iwe chingondidongorera ndakazoti imi munhu haana kudzoka kumboya apa ndarara ndega panze ndiri kutotya. Ndiye akazonoita sei? Ndiye akazonosvitsa shoko kuvabereki vangu akati imi mukombosairi kuti muri kuti munhu ari kumurume akatizira but mwana akurara panze apa mukomana amudzinga. Mama wangu amboita sei? Ambowandibva kunakazana yangu kunomutaura wekumba hapana chaanomirira. Ndandatora tuembe twangu ndakadzokera mumba kwedu.
kuramba kwedu pai abva ndatogara nhumbi ndatokura kusvika pakuzvara zvaya munongoziva nhumbi yepwere kana kuziva kumboti kunonzi kune morning sickness or anything nanditori healthy kunyange pakuzvara mwana wangu ndakazvara mwana wangu zvakanakisisa nditori healthy apasina kana dambudziko ndazvara mwana wangu mwana atosvika 5 months 6 months komana abva atanga kufona manje. I think that's when the whole war started. Hey, ndichiri kukuda chichichichichi apa manje mumaraini ndichiri kusekwa kunzi akametiswa ari mwana wechikoro abva arambuka ndaisafamba smeli munoziva location if kana makamboziva life yelocation I think people muri palife you know how our location lives takatokurira kumalocation ndo life yacho chaiyo kusvikira ameno you know that zvinoitika malocation that's the same thing chinoitika kana pamafacebook website people vanongotrowa mashoko not knowing kuti zviri kuitika kune munhu chii the trauma that she's going through people they don't care they just vanongotaura pfungwa dzavo maona mukomana atanga ndifonera pai ndichiri kukuda vandatoudza mubereki mukomana akumbita achiri kumbita anzi mubereki akatomuti siyana nazvo rudongoti ungoti yamusiya mwana wako kuti tigoro uende kuchikoro andati pandaramba ndichifonerwa nemukomana ndaramba ndichifonerwa nemukomana pai ndotokuroora huya angaenda kudiaspora yemudhuze medu munext medu huya ndotokuitisira etd pai amba ndaudza mama but alright enda pamwe ari serious zvechokwadi mai vachona manje ndopa vakatanga kuita comeback around chikanzi sorry zvenyu takakanganisa chichichichi tinoripa takuda kuti mwana wedu agare nemunhu wake pai tabva tatofunga kuti aiwa zvinhu zvese zvaita zviri right komana abva atumira mari dzematd pai nemwana amweni wabva watonondisiya pai pavatodzoka pai kupi kumusha izvo kupi nini chandisina kuziva ndopekuti ndinozozvibvunza ndega kuti munhu aindida kana kuti aisandida mwana ipapa anga ane gore panje anga ane gore pandakanosiyiwa pai takangoti ndichisiyiwa pai ndopandakabva ndangoti agire ndirumire mwana uyu aita sei anga akundinetsa pandanga ndisisiri kumubereki ndisisaziva kuti mwana akatanga kundinetsa asingadyi ndinoita sei panangonzwa nevanhu munongoziva kuti unongoonora naunowiriranawo navo waenda kwawaenda andaiwa rumura mwana ndosaka asisadyi pandatorumura mwana pai so it happened kuti pakuzofamba kwenguva ndakazota find out yekuti chakabva kuti mai ava vazenge vakundida enyaya yekuti mwana wavo akanga akuita zvevasikana kunoku maona ndokwanditori right now anga akuita zvevasikana kunoku aisha zvevasikana vachifonerwa nevasikana vakasiyana-siyana vakati gere ndeti mwana aiti sei adzokerane nemwana wero ndakanga ndati haadi zviri nani hake avatogarisana because kwaari anopedzera anhongana kana nechirwere maona sisimele takagara pai ndakangoti tichigara wiki 2 weeks I think after kuda kupinda mumwedzi kana mumwedzi nemaweeks ndakatanga kubuda discharge toji yakatombondibvundudza ndikati ko zvinhu zvandikubuda munongoziva zvepwere zvinhu zvandisandamboona siko zvinhu zvandikubuda munhu atenda basa mbandatofona ati imi kuno kwamino zvandikubuda uku kana mauya pamundodogona ndotogona kufunida kana kuenda kuchipatara kozi zvine mweya anzi alright ndinouya munhu abva auya pai zvikanzi zvii ndikageza kasvaibva zvapera munhu wekuti tione ndobva muti handiti ndageza okandi saka hapana vanoitya kadzindo zvamunoita ati nobawani zvikanzi handiko zvinezvi wanyatsowo mukadzi wakunatsorana nemurume anoda chaipupina musoro mangu kana undiziva kuti chichikuitika tagara pai saka ndakazotanga kuvaviwa simili kuzasuku ndakatanga kuvaviwa kutanga amara tinoda kuendeswa kuchipatara vanaendeswa kuchipatara ndopandakandobatwa kunzi isiki ESCI maona aisha ndabatwa kunzi ESCI pai ndobva zvati ndobva ndanhingirikina pandarapwa iyo wachona bva arapwawo pai katanzi munogara almost 7 kana almost 14 days musingasangani anzi alright hatina kuteswa ipapo patatodzokera patanogara maweeks aya pakwana patatanga kuita life yamai nababamba tanga ta life yamai nababamba
if I mentioned, obviously pesa pamanzwisa hapana kana mbotaro ndakazororwa guys. Nandinororo. Ndizvekuti mukomana angati he ndinotoya ndichirora he chichichichi aitofamba nekamota kaifamba nako kuti ko wakati chichichichi zvanzi chatengesa mota chitengesa mota mbunobisa kaona chi waitotara wega hapana kana munhu aitombokuteerera. Ndagara paye ipapo pandakaenda kumuteera mamuri muna June. December achikwana ndichimboti ndakumboenda kumba. Panangopiwa mari yebhasi pandaenda kumusha. Ndaenda kumusha mbandakusvika mari kana ndiende kukliniki. Pandaenda kukliniki mbandateswa. Chakaita kuti ndiende kukliniki chi? Inyaya yekuti ndakambozviti ini ndakambopiwa STI kana ndimbonoteswa. Pawakapiwa STI iyi ukanzi pawakaenda kukliniki mukanonzwa kuti STI vakakudza kuti irudzi rupi rweSTI kana kuti vangoti STI? Havana kutaura kuti irudzi rupi. Alright. Okay. Havana kutaura kuti irudzi rupi. Ameno pamwe kana vakanyora pakadhi handizive tingangobewa injection vanangopiwa matablets ainwa for 7 days. Ndobva ndaenda kuZimbabwe mbandanotongozviti nezvongoti munhu aingozviti ndakapiwa STI. Chakandipondeswa ndakangozviti kana aine chirwere murume uyu obviously 6 months of this pamwe ndatonacho. Mungochingozvibvunza kungozvibvunza pandatoteswa pai pandatonzi negative. Alright. Pandadzokera akambogarisa kuZimbabwe kamba ndatodzokera ndichingodzokera sisimiri ndichingogara imwe STI ichiuya futi. Masame symptoms akaitika pekutanga yaye manzisa ndo akadzoka. Panatoti ko zvikanza pamwe haina kurapika zvakanaka ndazvandakamboita apa une 17 ka 17 18 handi 17 18 apa manje 17 18 because unaenda ndakaita nhumbu ndine 16 ka kuzoita 9 months dzekuzvara pamwe nandane 17 pakuzoita gore rese ndisina kumbonana nemunhu pandatara pepe nanda kuma 18 nekuzomuteerawo papo pandakazomboita 6 months ndinaye nekuenda kumusha namu 19. Alright. Ipapo I was now reaching manje my 20 years dzangu nditofara chete ndakubuda mutineja he ndingozonongochingoseka nonzi wabuda mutineja une mwana atokura kudai usanga tokuma almost 3 to 4 years pai ndobva pechitupa chona pandakaita muSTI patanorapwa from then ndopana ndakuma nane 20 years dzangu pandangotanga kuti ndachada kurarama tisina protection. It seems it's right now that not ndakazvifunga. I tell myself kuti maybe I was now maturing maona. Kukwanisa kuva able to stand for myself. Ndakangoti atirare tese tisina protection because pepe mukambondidai mukandidai futi kazoti mimi mukakama muchienda kwamuri kuenda muchinotsvaga zvinhu izvi muchidzoka muno muchishandisa protection muramba muchishandisa kupi kwamama muchingoita koko muchiita zvamuri kuita. Takatombonetsana nenyaya iyoyo. Apa mirambokubvunza mukomana wako anenge angari mukomana mufast uyu pawakanga uchirara naye apa wanga usingatombonzi itombohla nemuromo kana haizvozvo kunenge kusvika up until this time anditomboziva kuti kunonzi kuchikwangu zasi kana kuti kunoita sei from me even to another person because handisati ndambosangana nazvo. Alright. Enderapo mbeu zvadaro pai ndokanangota andichada kunokuimimishanze protection ende kwamuri kunoenda muchinoita mukuti mutreko koko yambonetsana tichinetsana pandairamba chiramba pai patagara patangoti alright uno munhu pandichashandisa protection kwachona ukazondoona ndakuhura chichichi ndoti no wagaezvauri kuita kusakubata ende pamwe chesandipa kuti ndisabate nandiri munhu anga asingatsvage zvakawanda maona naingove munhu wekungoti naingove zviti ndiri paimba ndisingatomboona kana basa nefoni or anything maona ndingoku I don't know even up until now ndakada kuzvibvunza kuti kuchichaitika pandiri yokuti handaisambotazisawo or anything uzongozvidza kuti pamwe unga uri upwere I don't know. Tadaro taga kwendwa ani takaita almost gore rese
zvokuti bonde rachona zvanga zvangopano nepamwe nachona nani sisibangana mafeelings nekuti I feel kuti zvakandikanganisa maona dati kunyange dati tishandisa protection achona ndenge ndichitoti nechemwoyo ngaapedze abve pandiri I just don't want it maona ndobva ndauda unopinda mu21 just after 21 years dzangu akatanga kurwara munhu smell akangoti ndikuvaviwa pachest apa ndikuvaviwa pachest achienda kubasa but pamwe usiku wachazokiso changu zvakanaka chichichichichi ndiro pamwe iri kundivava mumwe musi sisimili munhu abva mukakabuda maduzu pachest apa achinoenda nekumusana uko anenge mapundu like so inini I remember inonzi chiyoyi hips I still remember ndiri kuma 13-14 years ndine imwe hama yedu so yakambobatwa nayo mona so paakangotanga kuita izvozvo zvakaita ndakatomuti ini ihepsi akatomonditi hepsi yapakupe ndati because inini ndinoiziva ndakamboiona ndinginingi wanguwe akamboiita apa atombondirambira achinditi akana kuita zvakadaro chichichichi anamuti akana unonyepa maona kuzoenda kuchipatara pazvanzi ndiyo sineli from there ndikunyepera yeinda ndikukutaurira emazvinzwa apa munhu achirwara I had to pepa munhu tiri kunze kunyika uko apa ndiri mwana mudiki apa ndine mwana apa kuchengetwa kwachona kwanga kungori kumwe kuya kwekugara mumukuku but I was somebody wekuti I wouldn't mind mona ndaingochengeta zvakadaro and not that time andikunyepera yese semeli even now ndinozvibvunza kuti where did I used to get those guts handizivi so chakazoitika manje akabva azopora apora pai vandatoudza mama ndakatoponera mai vangu mama ndaona zvakadai kuda kune munhu anditi mama vatomonditi ukaya kuno kuita sei uteswe maona sesimeri andati alright no problem tagara munhu apora pai inini urongwa hwangu ndakungoshedzoti ngoma ndiyo ndiri protection apa ntiutazona nongorora tese ropa maona kubva paakaita hips munhu ndopa akadzikama mangosesimeri kudzikama rwainyu but even ini ndega naingosvika kuti munhu abuda hips uyu these are the symptoms maona but ndiyona nangoiti pamwe ndinoti petapa takagara tichiita sei tichishandisa protection pamweni handina chanda chinabata maona sesimeri bembaye tagara ndobva ndadhinkiriki ndaenda kumusha ndakabva ndaenda kumusha I remember pandasvika kumusha kuya sesimeli ndasvika kuzimbabwe kuyamba ndagara mama bvatomonditena anoteswa pamwe pese apa ndaisaityapa pandinye kuti uyu munhu akazobuda chi nandane fiya ndikunyeperai ndakatsika kudzimara nangoenda musha ndadzoka takatanga kugarisana pai but rumba musisina sesimeli zvazvatozowe whereby ndandakwanaye kuva bitterness ndairova mwana manzo sesimeli that even up until now nobody ndikafunga ndega kuti why did I used to beat yeza ndairova mwana sesimeli ndaimurova kumurova kuya and then achindapedza kumurova I would cry but munhu ane 5 years uyu kana kuti ane 4 years amwedzi ndokuruviri izvokupi zvese zvandiri kufila zviya zvandaifunga kuti am okay ndikuzvitorera kune mwana no problem pai takagara almost gore sesimeli mumba musina kana bonde rachona kana even protection munhu apa tagara gore so patakagara negore iwe hapana kana chawainzwawo pane zvezvaitika iwe chawainzwa kana mubhodhi mako hapana
kuti ndakazvinobatwa handina chandati ndanzwa inini Alright. hapana hangu handi kunyeperai. Alright. Tagara gore rese rimwe gore tatopinda rimwe gore ndakuzviti inini panapa ndakazonzwa kuti handichada zvemurume sesimene handisisade tependi ndabva tabva tagara handisisadeka ndatombudza mama ndada kudzoka kumba inini zvemunhu handichada chichichichi mama would be like kana inini even kutidaiswa hazvichaita because munhu akabuda zvinhu zvaizve handiti tisime pakuti pamwe nini patakashandisa protection pai pamwe ndopaakazvinonga pamwe iri muchakandijamba maona so ndada hangu dzoka kumba mama vaingoti alright hapana chakaita sei kashata ndagara pai ndikutoronga ndega kuti zise parinopera ndopana ndakumbotoshandire kuti jobhu munhu achachinda kuzoshanda rine parinopera ndakuenda pandimwe namupanja dzoka kana kunoko unozadata excitement yokusviti hamuna ugoi gore risati rapera sesimeli rakuenda kunana november munhu akatanga kurwara sesimeli kuona mukuziva munhu akarwara sesimeli bataenda kuzimbabwe naye nemunhu kutoenda nemunhu ari mubazi achirwara tasvika pai ini muvhu rangu rekubuda mba make ndanisati ndaita maona sesimeli rekubuda ndachikuenda December pandinoenda ndobva ndangoenda chikawana ndasvika paya tasvika amunoziva kuti mazuva anokuenda kana munhu angorwara kuda kuenda kusvika nekubewa injection ngatimbotarisei ropa munhu abva abatwa sesimeni munhu achinzi positive panangoti zviti mama wakabva wangoti ingoi jazipa mahautorini ndichinotestkwa sesimeli same positive saka kuti pamaishandisa protection ndava kuti aipota achidambuka munozati nanhasi pamwe pandaipiwa maSTI sesimeli pai pamwe zvanga zvisati zvabuda orit saka hati kune ino ichi yekuti unombogona kunzi hauna hachiwanikwa asi chiri mumviri ndokutona chikuti uri paperiod yavo vanoiti chiya mheno yaisiya ye3 months yayo probation inonzi chikoya mheno iyoyo amini ndatoitanga nonenyo ndagara paye sesimeli munhu ari kurwara handazvishingisa period period apakabva abatwa TB akabva abatwa TB sesimeli saka iwewo pawakabatwa papa uchinonzi iwewo pawakabatwa iwewo uchitonzi newewo uri positive wakafila sei panguva yepakodzwa uchinzwa doctor achikudza kuti HIV positive wakafila sei unozoti at that moment sesimeli I never felt the pain handizive kuti ndakafilei I don't know how I felt it's something chekuti I cannot even explain even ndaimbozvifunga but akauzwa it was not hitting as much as these past days maona sesimeli like it's not hitting as much as zvakandika last year not these days I can say it's something chekuti by that moment I didn't see it. No, the feeling you cannot even explain. But I don't know paper pie, but I'm paper mono. 6 months time, when I got to Bimbin, I told right about musandiseka miranyarai vanhu vari kundiseka udhanzi ndati probation musandiseka asi munoitei comment section hamuna kumira mushe handida ndisingazivi here wedho kushandisa alright saka vakabva vamupa mapiritsi here okay TB abva atopera ini nasandakanga mapiritsi nasati iwe
pawakanzi unacho hauna kupuwa mapiritsi munhu akatopera bhazi akatoyapo pawakanzi ndakanzi ndipiwe pandakaramba wakaramba ndakaramba ndakati handisi kuda why maona ndaisangoda and it's like mama akabva no momusiyai alright I will talk to her alright maona hauna kupuwa counseling momusiyai so tinombopuwa counseling even up until now ndinombobva ndakapuwa counseling ndotoshamisa kuti zimbabwe kunonzi kunopuwa counseling I never received any kunyange pandakasitanga kunomatora pachona handina counseling yandakamboti kunyatsogariswawo uchipuwa counseling andinyepa sismei I have never received that alright last year ichi ndomunhu paakabva apora last year but vane munhu paakapora atoningirikina batoya last year 20 this was now 2018 and 2018 anta 2020 2018 munhu apora batoya kuno kujanuary vandatotero pai vandatanga kushanda makutodanana futi andakatanga kushanda andadzidza sezvana makutodanana udakanechekadanana sisimela ndiunyeperai sisimechekadanana manzo ane kuti ndotera ndotosvika muzvitesei sisimeli vanhu can sleep on the same bed nothing happening I'm telling you I was there manzo matobva kumusha uku iye handiti akandiitira kaita mboita manyemwa achiita sei achidi abusa kusvika tsvage zvaakatsvaga tisimeli munhu ari wane simba rekukuguma that's a lie aisariwana simba rekundiguma ndatosvika ndatsvagirwa basa rangu remumba paye ndatsvagirwa basa rangu remumba paye ndanga kushanda january february anga umwa doro sisimeli I would get drunk 2018 mazvinzo drunk munoziva zvaivo zvekuti ndakatanga ndichinwa kuti maside up within a moment nanda kuzviti nini I want to drink black label how old were you last year ndikasanwawa last year wanga wane makore mangani nanga ndane 2018 or 2018 wanga wane mangani 2018 andane 20 2018 ndane 25 2018 ndane 23 23 22 alright ndizvo zvanditi sisimeli ndiri 194 alright but mukomana wako uyo akamboapologizawo here kuti sorry ndo zvakaitika chichichi akaapologiza sisimeli okay akaapologiza alright andonyeperai I would get drunk sisimeli ndaiti ndaita drunk sisimeli kana kuti ndakadhakwa ndairara mushi anditi ndotomuka mangwana makuseni ndaikamboita bhabharasi no matter how much I have drank aisaita bhabharasi ndotomuka ndendobasa kwangukuya mari aiperera muhwawa nemuhembe nekuti shamwari ande out ande out ndokumisa ndainwa doro sisimeli zvazvokuti ndaizomboti kana ndondega ndoti but what am I doing to my life zvadaro ndichinwa doro mumba machona sisimeli munhu aiti akarasa mvura sisimeli munhu aiti akarasa mvura ndaimutuka mamba sisimeli ndaikunomurasira mvura kudai kutora mvura kumurasira ndaiti namurasira mvura aisandidzorera anwe nditi sha sora hako ndakakutadzira ndikuzviziva and you were so young munoziva sisimeli apa musikanzwa hachaiti adzikama manje achaita sisimeli akachiadziwa ako munhu ayadzikamwa but the fact yekuti sisimeli I was there and ndiri there ndakawirwa nezvinhu zvekuti ndaisafungira
wakambokura zvinhu zvoyo zvokuti unozozviti wapedza kuita zvokuizvo kumutuka kuti I hate you. Sincerely, let me give you an example. Okay? Let me give you an example. Kune celebrity redu paFacebook andokunyepera maititi, let me say her, because I'm proud of that woman. When I say I'm proud of that woman, vanhu vanomutuka vachiti akaenda pamaivene achiti I hate Tawanda, I hate anonzitapiwa something like that. Ndaizviita inini sismen, ndaizviita. Even up until today I hate him. Anonyepera ndakamuvenga that hate ipeni yekuti sisimeli tiri strong kana tiri kunzo, but deep inside it doesn't go away. It doesn't go away. All right. It seems as if you need a little bit break, a little time, to just. It's okay to cry. And getting over 2 minutes. Okay. Ucheme zvako unyatso pukuta musodzi yako. Ndikanyatso kutsvagira song inokunyaradza zvako uchi vent out. It's okay. It's okay. All right. Don't worry. Okay. I can talk. All right. Ndakati mazuva ya 2018 sisimeli ndairabvita kuti itim mazuva sisimeli katakataka kunetsana ndaimbacha kola sisimeli, but he would not hit me back. How old was this guy? Unonzwa nditi sorry. How old was he? How old was he? How old was he? 20. No. He was now 30 years because it was 2020 I'm 32. All right. Okay, Sangani 28. 30. And 8. Sisimeli mazuva afamba pai obviously ndakatanga kudanana. Pane paacharamba achinitedzera inini yekuti ndochandikana kugumwa ine ndasingada kugumwa sisimeli. That feeling yakandidai ndakatanga kuti tiri mazuva achina kuti ndishandise protection is the same feeling yandichina even up until today. Sisimeli, I can't even date. Ndinozvodza kuti first thing ndikada kupinda relationship, that thing yekuda kutsanangurira munhu kuti ndakamira zvakadai zvinondiremera. No matter how much many approaches me, ndinongoti ndogona kumbofleta pafoni, but at the end of the day I block. Sisimeli, if I'm going to show you my phone, ndichakuratidzai kuinbox sisimeli and show you some of the chats, you'll be surprised. Amwene munhu achona musati matomboenda out kana just for drinks. Saka wakazobuda here mumba memukomana mashure 28 ndidzokera mashure 2018 wangu. Munhu would try to be good and so on and so on, but to myself I could not feel it. I could not forgive. Okay. I could not forget. Hold on, Nyarai, hold on. Pane comment panapa yabva kuna Eni Nyasha Grace. Atonyora zvake sezvaari. Hands, I know what you are going through. I am also going through that, and I just don't know what to do. Okay, allow me to take a screenshot of this, guys, so that I can follow up on this girl. And I accept this comment. Kuti ati tigozomutevera kumasure titrai kubatsirana naye, because she's saying atorimowo musituation yakafanana neyanyarai iyi hatozivi kuti oita sei. Right. Enderera mberi ako. Yeah. 2018 Sisimeli was horrible. And 2018 was horrible by the I would break down. Break down because I would cry because I would ask myself, why me? But so how? And then I went home. But I think I'm just making it short. By quarter past 4, then I'm gonna go to Kerabas. All right. Yes. And then
Ndaenda kumba December. And I said kuna mama I no longer anchada. Nozati vanhu vafanana pamafacebook unonzwa vanhu vachita macounseling achiti uchitomugara handiti ndozvazvapo. But sismene I told myself kuti no, I can't. I don't know, let me face this world alone. I'm just gonna face this world alone, no matter how painful it is, because right now, where I am, it's so painful. Let me try this other world of being alone, and let me experience this other side. Maybe can I know this other side of being alone and knowing what you are, it's worse, I'll come back. I want that, at 16, I know nothing. I don't know myself, Sismel. Even what I'm talented and what I don't like. If I just go out and mingle with your peers and so on, I didn't know all those. I can't go to know. I'm just gonna be brave enough to go. Because the way I was smelly, bitterness, it was getting worse. It makes it smelly. I would smell 2 days. These other 5 days, I would be very bitter. I would be crying. I would be, I would be someone else, Mona. And I felt kuti in this thing, kanganisa. Without getting any counseling. Maybe it's because of from Mama. She would talk to me. Even Mama vachona sismel. Baita kanganisa kutara neni chinjidiki kuleso. Utopindura rafu. Kira mashuri. Kuti mazondi dai mazo. Kuzondi dai because of this and this. Don't to come even good to the smell. But she would come around and I would start to cry. Why am I doing this to my mother? Vakandichengeta zvakanaka, vakandikudza zvakanaka. Zvinhu zvandasangana nazvo izvi sismel. That is because of my choices. Yeah, true. Maona. I would come around kuna mama. Let her come around kuna mama. Mwenye kubereka. No matter kuti mwana akuita she would not hold it to me kuti wakandidai mari mwezuro or anything. No, Mama would not do that. Panaenda kumusha 28, then 2019, ndakagara kumusha, ndakagara January ndakuzvita andichadzokera kunyika iyi yandanga ndichigara iyi. Andichadzokera kumuyaya. Ndakagara 3 months. Ndiripo. So I have siblings. Sismeli dziri kuuniversity. 2 them. Mama is struggling with them kuvaendesa kuti vaende kuuniversity. Ndaida kudzokera kuchikoro. Mama bwanditi ona ine zvinhu kutombo struggler. Other siblings of yours. Rega nimbovapedza. Then I'll see you. Apa ndo wangu wakuendesa futi mwana wangu kupi? Kuchikoro. Sismeli. Mukomana naye asikuendesa. Mukomana yapo akasimbapo rakauya. Hasikuendesa here mwana wake kuchikoro. Ona izviri kuitika sismeli. Simba kwete kusimba kuti azosimba kwakwe aingokwanisa kushanda kuzvitsvagira mari yerendi nechikafu sisine kana mwana asingachengeti ona munongoziva kuti munhu wabatwa TB hausimbe zvekuti ufa apa uri munhu asina kudzidza unoshanda mabasa anoda simba yaye sisimeli mama uri kuchengeta nemwana wangu ndagara paye sisimeli vanangozviti handidzi kunyika kuya so ite kuti munhu wandaishandira sisimeli zvazvokuti ndaishanda pamba ndichishanda stay out ndakamushandira zvakanaka ndatomusendera message muri sei zvandaa ndiri right mwanangu in those 3 months akanga achindainesa vasikana vebasa 2 vasikana vari kundinetsa ngatiniende kudzoka ndina handichagara nemunhu uyauya kana muchitotida nemuchinitora kuti astay in and so right pava ndibvuma paye andatanga naenda kuchipatara mandagadzirisa zvinhu zvazvo andikansela kanditi no it's okay munongoziva kuti mufamily munenge muine maexamples una mwana nhenga zvaro akadaro and arimo maexamples akazvaro akadaro ari kutena 22 years anditi
But ingondipa maexample, imagine kuti if you have 22 years, we are already 20 something, kurarama kusvika ku 40 something, kuno mwana kutofari ma 20 maine ma 30, ningokwanisa kuchengeta mwana wako. Maona. Pandati alright, ndatotanga kutora paya tanga basa kuya nditi murungu anditi uya ushandire stay in. Ndatanga ushandire stay in yangu sisimeli 2019. 2019 sisimeli, that's when I can say I have boosted. Wakatanga I never got wakazonotora treatment. Alright. Kote kuti I've boosted because of treatment, no. Emotionally. Alright. It's right now I'm realizing kuti no. I've boosted this because of social media, not because of negativity that people put, no. Because of people like my Titi. No matter kuti she wakes up, she's a hardworking woman. She looks good. Even right now, and when I see her boyfriend, I'm like, no, maybe this is going to happen to me one day. Like, she's an inspiration to my life. No matter how bad she is, but this other side of mine, she's given me that strength. True. So, the other thing that has cancelled me is kuenda pamba pandoshanda pane wifi. Kupota ndichienda kunana vale vanhu vanoita ma-inspirational talk, ma-motivational speaker, ana Steve Harvey, ma-motivational vavo, ma-morning motivational vavo, ana Oprah Winfrey show, manzwisisa. Zvaziva zvokuti ukamuka makuseni, I always make sure I put on, I go to my YouTube, morning inspiration. That's what those things have boosted even my mindset, Sis Mary. I have never got any counseling from anyone. But those things, they've boosted my mind, even my thinking. And yes, I still have days that I'm so down. Down. I'm so down. And by the end of the day, but what was going on because of this, my inspiration and Zomboterera? I don't know. Sometimes sit down and ask yourself, what happened? I'll realize, no, yesterday, that past, it came. And this is a smell. It came, and I wake up in Dinazo, and that energy is smelling. To that lady, it's because sometimes our mindset, it can trigger, it can jeopardize your whole day. From there, I can start to boost myself sometimes with music, sometimes usually with music. And I cannot say with people, you don't go to my next door. Yeah. Maona. It's a journey to smell and ekuti this 2019 pandakatanga booster pandashara pay katanga booster acho kuti ndaitina katambira pay yangu ndandisana doro chokupenda zve yes ndichiri kumwa here and there and ndatina katambira nema friends angu 1-2 andichinawo but they don't know anything about this thing that I've come to share because I'm certain that I'm able. It's the people that I've shared with, literally anonymous, and only my mom and ex-men, ex-this-men. Usually, I don't like saying husband because I tell myself, he was not my husband. He didn't marry me. Yeah. Men. Yeah. Those are the people that knows. Maybe some of the people, some of his family. 2019, I would. Nakazviboosta zvezvoti ndakatambira mari yangu ndatumira mama yandakwanisa kuvatumira. That was the moment I started experiencing kumbopinda mushopo sesimela I would spoil myself kuchitengera handbag, makeup kits, kuenda pafacebook kudzidzira kuita ma eyebrows tutorials and so on. I would look good. I would go to church. I try by all means to look good, Mona. Even I know inside I'm broken, but outside, Sis Mary,
compared to 2018, 2017, I was broken even outside. 2019, I managed to mend my outside. This time, I'm mending my inside, and it's still not easy. But I'm trying by all means, and I haven't been in a relationship ever since because I ask myself, how am I going to do it? How am I going to come? Because I just have to be open. Yeah, to the next person. Yes. Mona. Yes. To that person who wants to be in my life. And like I don't want to lie. I think But right now. but Nyarai, Sometimes I feel I'm lonely. but Nyarai, do you know how many people you have inspired so far? Ipo pano pateri pana. Do you know how many people you were personally your story could you inspire Batavan? You have inspired so many people. We were 1,000 something, right? You managed to inspire a lot of people by coming out and share your story to us, and how you dusted yourself up from that booze, and self-love is the first thing that I need to do. And I know it's a gradual process. You cannot wake up tomorrow and say I'm forgiving that man. We are a boyfriend, ex-boyfriend, and but at some point, with good counseling, you'll be able to forgive him because Shakatoitika, Yakatodeuka, and Tika, Haicharge Koreki, and Tiwaona. And after all, Dibabo Mwana Wako, one day or the other, Manoko be eating Muskana to Mukomana, I can say Canary Muskana, which are Mukari day, I didn't do the Aurora. You will need the father to come and stand as a father figure because apana ponga tora Maria Baba and to honor anotodiwa baba. So at some point the church so go thousand kanari mukomana pa acha ita umama decisions ake in life you acha got na mama ko date vangu you still need to show you date wako bari up no matter how much hatred you are carrying right now. Do you realize that? So you are very strong at least in the Yes, as for talking about his father and the son, I don't deprive them. And the only people I'm still depriving them is the grandmother. Because I'll be like, maybe if this mother was not chasing us, maybe if this mother didn't push through, maybe that's not going down. Maybe I don't know. But I feel good at the end of the day. So I'm looking at it has been hard. 2019 I would spoil myself, I'll buy myself some property. Yes, in the number right now, this year I'm even saving for so that next year I can go and do my courses that I want to do at home. I want to leave this Basare Mumba because I feel good. I can do so much more. I'm doing Basare Mumba. I sell perfumes. Like I've realized side business, and it's something I'm not realizing on my own, guys. And it's something like people like Anna Atamarara. If you know Atamarara, I've joined the group of Atamarara whereby he motivates us. Matter how much you have a side business. It's something that is motivating me each and every day. Though it's hard, and though it's hard, but by the time you find out is like that. Like we all know life because of you be surprised. This person is also like me. OMG, so I can do anything. I can be anything that I want to be. But so I can cancel myself, asking myself, okay, this because again I'm a Christian. Didn't have church and it. When I'm church Sunday and it guys, okay, guys, I'm talking to everyone. Maybe I know some of you are not going through what I'm going through, right? But church a word. This other time I went to church and I mirror to smell in Jingori, second charo or one this and that.
mimic, and I'm just still going to end up alone, you know. And I said to myself, oh, today let me just go to church. I want to go and cry. I just could have chemera mumba, no chemera kuna mwari mu church. It happened, the pastor was preaching about values. Pastor, I preach about my values. People, we should all know what we have different values in life. Someone, their values is sickness. Mwamuno value yake kushambereko. Mwamuno value yake is kuwana kupuwa vana vekuti vanochambisa madrugs avana kana chavanoita kuti aurombe kurova vabereki. Manzwisisa sisimeli. And I'm asking myself, okay, ndirini ndakaroro. Alright, ndachata. Ndonyimwa bereko. Wasn't it going to be a valley sisimeli? Yekuti I would cry every day. Right? And I told myself, if I can live, again I've got this, my prayer points, I don't know, this thing, it entered me, and it wanted to live within me. And now with the child that is smelling, I was so young, this thing I feel like, no way. It's not going to torment me. It's not going to come out. I'm not going to be sick. And when you press smell, and this is a flu. Kubira. Ndinogonoita flu. Ndogonoita kuneva ndaita flu weshe ndineka flu. Ndikamwa mvura ndoti let me drink 2 liters of water. Ndotoona flu yaenda. I'm still surprised with people kuti anogona kurara pasi neflu. But just even ndiri zvandiri smell. And ndino surprised with people running flu. And they're running flu in me. And they're running anything. I've never slept down. And I'm still praying I won't sleep down. So today, it was because is there this year. Okay, let me now talk of now 2020, right? I think in 2019, I was boosting myself outside, trying to be smart because the smart is not like a kumira. But I don't know whether I'm very much smell. What did she come to she? They're getting mamu. Sisimilele namekuti ndaifamba zvekunogona 3 kilometers kwenda kune cousin yemurume kunodya manzo sisimele ndasvika kunodya ikoko waisvika ubva ndichibika kunapedza kudya wondisukirawo wondiwachirawo kuti go food for work. Those are some of the things I went through sisimele. 2019 wondopa ndazvibooster paye kuti I want to try to look good. Ndiri munhu kuti besides this, I always try by all means kuti I want to look good and so on and so on. But seeing other people kuti they are going through the same road that you are, but they look good, they have this thing yekuda kuenda forward, man. That's the kind of person I am, Sisme. Then 2021, I'm doing it right, guys. I'm facing through this plus of these things of loneliness, maybe a kushaya kusadakuba open to a man, I don't know. Because I still feel good if I can be open, I have to be open about everything. Yeah. And I was asking myself, what if they run away? Yeah. What if they start telling people the fear that I'm still having? That fear, Mauna. And I think those are some of the things that sometimes I wake up feel like the anxiety, like I'm so like thinking about the future, and I realized my future that I'm so worried about is a relationship. Not future, what am I going to be? Because when it comes to working, guys, I'm a maid. I'm saving up. I'm doing my side business. But then by end of year, I'm able to buy a car, roam around, I want to look at and take myself. I want to do beauty therapy. So this year, I'm boosting. And this year I was telling myself, when I was like, I want to come to life to tell this man. I'm realizing that even this man, I have forgiven him. Okay. Why? Thank you. Because I'm not spending even a week, even 2 weeks. Even I don't even remember when was the last time I remembered I can't charge zero. Man, this is a smell. And it has a finger, but I tell you, can
kana dai akanzi auya aine mota aine chi, I don't want him back. Sis Mary. I don't know if I'm going to find someone or not. I don't know. No, if this person can get this kind of man, if this person can do this, I can still do it. So I'm just still hoping on God. That faith, I can do it. So 2020 and New Year, guys, I have the challenges and still go face like sometimes you feel like I'm worried too much about the future. As you know, this anxiety is something that is worrying too much about the future, not the present. But I'm trying by all means to know I should. I'm present. And whenever I start to have that feeling, I go to YouTube, I ask how to deal with anxiety, what, and so on and so on. And you listen to those people, and then boom, let me try to exercise. By the time I try to exercise it will be getting better and better and better. And I don't know, can I find my questions? I'm here. Even if it's maybe something that you let me take a okay, screenshot. Let me take a screenshot. Pane ati can you please inbox me after this? Ndikalitore screenshot yake so that tisa kanga nokuti ndiani, and then I'll send it to you. Okay. Right. So that you can inbox. Maybe she also needs to talk to you. I don't know. She wants to bless you with something. I'm not sure. I don't know. But from me to you, I would like to say, girl, you are so brave. You are 1 in a million. Tineomwe vakadzi vahombe vakakura kudarika iwewe kavanotedza kuita zvavari kuita izvi. And doing a paralysis, Nelly, I have these times where I tell myself, no, I'm strong. I never used to realize it, but it's right now I'm realizing this that I'm going through, Sis Melly, I went through this road alone. Yes, with my mom, I take care, I love her. And looking at Princess Mel, I wish to do more for her. I don't know what I can do for my mom. She raised us as a single mom. I'm the firstborn, Sis Mel. And then it happened, or anything. From Matakanyanya, Sis Mel, I would pressure, I would be bitter, even anything. I would cry, I would say, I want to kill myself, and so on and so on. But she would come around, Sis Melly, she would come around. Even up until now, even not watching it, I'm so proud of you. We don't know Kutimari, Angaka plan in life, because now, Melly, guys, I'm suffering from this anxiety thing. What am I going to be able to so that's what I can put aside. Life is not all about my relationship. Guys, you cannot just find happiness because you're in a relationship, but besides being in a relationship, I've embraced myself, Mona. Embrace my pain, Mona. And it sounds good. The more that we embrace my pain, Mel, everything started to be so easier. Guys, the moment you start embracing your pain, everything it gets easier by day. By day, and you feel like even inside you, even anything I can be stressed, business wrong, what, or but the moment I do not stress you, no, let me not stress myself over this. I'm thriving regardless. My honest smell. Yeah, that's a powerful, very powerful. Have you ever thought of becoming a motivational speaker one day? It's something I haven't thought of it.
think it was just like 2-3 weeks ago. And I was like, oh, if I'm supposed to do this, I'm supposed to come open. Yeah. I'm not yet ready to face the world. The reason why it is male, I'm not ready to face the world, it's because of things that happens on social media. People, they bash people who are like that. That's why, by the moment you're never emotional, guys, by the moment you're never emotional, why do people still have this thing? You are emotional, because you're like that. People like that, they are crazy. So because of that, I'm still withdrawing myself because I'm certain I feel okay around people. If you get, I'm still dealing with myself emotionally, but I want to be war again. I'm not yet 100%, Sis Melly and everyone. I'm not yet 100%. I want to be 100% war. Not that I saw this other post this other time, someone posting, Anzi, I wish, and I miss myself, my old self. I went to the comment section, I was like, guys, let's not miss our old self. That version is gone. It's this version that we are supposed to just know, this is embrace who we are. Yeah. The moment we know that this is who we are and embrace it, and tell yourself and live within it, I think you will feel much better. Right now, I'm a maid, and I'm not proud to be a maid because there is someone who couldn't able to but I'm not because of Naneta Numbu, little form 3. I couldn't go back to Chikoro Kwachana Futim Komana, Babamana Nyengera. Then Yengereka, the Kasangana Futim is no problem. So, Nanyakutanda Chikoro, no Jufuzam, and Kuda Basari, can I send to the go and accountant in this Nachko? No. I'm just going to start by being a maid and maybe in the Chava someone a good. This is my story to tell. I believe. By the time I'm going to reach where I want to go, who I want to be, because I want to do beauty therapy, but I really haven't know is this what I really want, or am I really passionate? But ever since it's something that comes to my mind. Even when I'm on YouTube, I try by all means to go on my eyebrows, even my nails. I can do stick on work by through YouTube. Honestly, I've been like, let me do beauty therapy to know how to do nails, makeup, and so on and so on. So, besides that, it's a journey. I believe I'm now believing it's a journey, guys, which is not easy. Which is not easy. I can cry myself out, I can wipe my tears. I love crying, people. I think that's why in this now like be pure or anything. What's why I cry. Even alone, even with a friend, I can cry. After crying and doing a parent, feel like this Godorayenda, something like that. I mean, I'm so emotional when I see even my titi crying on Facebook. I can start crying just watching live people. Because sometimes it triggers, this is, shame, this is exactly how I used to feel that time, and it hits. And when you prepare, one that I hit, I cry. But after crying, I'll feel good. I'll be feeling, nothing to change my smell. But then my earphones out. Let's start to tell music in the naked one. See that say, could have something continue Munga, Chema. In Jato Darika. Yeah, you've got a very powerful story. Very powerful story. But I think as the time goes, just, consider of becoming a motivational speaker because they are very good in talking. Unogona and, one day maybe the grace will locate you so that you can be able to face the world and be like my Titi, what inspire in Vansheni. The problem with us people now is like whenever we see somebody like my Titi coming on social media, takapiwa chirwere na baba Titi, so I was young, I did not know anything and things like that. We tend to judge. We don't know the path that she has walked, right?
And when sometimes vachiuya chituka vanhu, we don't know what is happening inside of her. Maybe munhu wekuti inside of yeka munhu chakatatakura that bitterness. Sezvakutaura iwe kuti you ended up into booze wakunwa vachine that bitterness yekuti but uyu munhu yakatoparadza upenyu hwangu antowana. So isusu instead of us yekuti maybe tibabatsire nedzimwe nzira, we go there and bash kuti mukadzi anoda attention, anotuka vanhu anoita sei, but it's maybe the situation yari mari yekuti hana kana kuwana maybe kana counseling. Sezvo yataura kuti kunobva nombowana counseling, havana kana kuwana counseling yachona antowana kuti vagare pasi nemwe munhu avacounseling avaudza kuti no this and this and this and this, kuti naivo maybe mukati mavo she doesn't have that inner peace and she hasn't forgiven baba atiti, because it all starts with the word forgiveness. If vasina kuregerera baba atiti vayaka, there is no way yekuti vachazomove on. She'll keep on talking about him each and every time until anything comes chete chinongo related tika vandotaura zvokuti zimunhu riya rikazo you know, and isusu manje vasiri mubhutsu dzavo, we won't understand. So forgiveness is the key to everything. Yes, let me tell you something that I've realized, and just maybe from judging for what I see. She has forgiven him, guys. When I say she has forgiven him, she has moved on with her life. The moment you know that you have forgiven somebody, is moving on. But guys, even me, I have forgiven, but I don't agree with you there. I don't agree with you there. I don't agree with you there. She goes good. Listen, you can move on, right? You can move on. And kuti I have to move on because ukukwachadzokereke andichatodi kana kudzokera. I've got that bitterness with that person, but inside of you, deep inside of you, andika that forgiveness unengosati watomboti munhu uinda muregerera, because when you forgive somebody you don't have time to talk about them, right? You don't have time to talk about, you know, the bad things that you know has happened in the past. When you forgive somebody, and when you have forgiven somebody, I want to relate about the past. So anyway, we're not talking about hey lupano, but I don't think kuregerera chakchako from mukati vakamu regerera. I don't think so. Muno kuti vakaita move on, because she at some point she has to move on. Muno mukadzi, she deserves happiness as well. But that bitterness here, yekuti alright, vanenge vachitoimagina zvaungoshitaura zvakuti alright, kudei for instance nanga ndisina ichi takangosiyana zvakanaka ndiri kunopinda muwhite wedding, what was it going to be like? You know, those kind of things. She's got so many questions, right? So, but anyway, she is a strong lady. One thing for sure, she is a very strong lady. I respect her for that. She's got a heart for other people. Of course, she's got another side, this other side that you don't want to come and judge and talk about, right? But she is somebody actually bo. Yes, and because we all have our dark sides. I believe that everyone will have this other dark side, but we all have that good side. I can do. To him, baby daddy, and this other time we met. All right, hold on, Yarai. Ndikuona comment ya Flossy. Anzina Flossy, sisimeli. Forgiving and forgetting are two different things. She can forgive, but can't forget. I agree with you, Flossy, but remember, kana vakakanganwira, andika, kana ndakakutadzira iwe kusvikira pakadzimba andika, ndinokwanisa kuti ndakuregerera, andika, asi kukanganwa ndikangani, but ndakazoramba, ndichiti nchiya nchikutuka Flossy zimusoro rakadai, zimino rakadai, zimuromo rakadai, ndopatsa kuti forgiveness setadi yavepo, because ndinokasangoti andinogona ngotaura nezvako in passing, but I don't have to bash you. You understand? Kana kakuregerera asinisina kukanganya. Ndopa ndiri kuti papa pari tricky papa. But anyway, you can move forward, girl. Yes, I think you brought a good Netani Papa Sismel. You don't know what I have realized about forgiving and forgetting, Sismel. In many things, I can't even simbare kubuda. This is Sismel. It was because so long muna akakutadzira uri padhuze naye Sismel. Kashema especially kutadzira wakadai kuti uyatoti wamuregerera. I feel kuti you need to be so distance away and you don't know what I'm doing and so on and so on. Because even in Nini Sismel, the moment the family painoda kundipinda yeme kunde zvakazodai and I react
bad, guys. I want to be honest. I react bad. I'll be like, I would cry out. You know that I would be something else and then but that day I feel so I don't know what so in other words, you've got mixed emotions. You don't know wakatomira chapchapa kuti wakatoregerera here kana kuti hauna. Yes, but ndakazoshitumwe muri that's zvekuti through kuona motivation like when you forgive and you free yourself, right? When you forgive, you know you free will. Yeah, but sometimes when you forgive and then you forgive like and forget, you grow and you go right now I feel kuti no matter kuti ndoshanda kuregera because sometimes I bring the issue but nombonetsana panyaya mwana or so on and so on, but I feel kuti nini ndakamuregerera. Why? Because I've freed myself. It's not something that is still really chichiri chakanditire like this maona like it used to be. When I say you grow smelly, you are able to explore other things. Yes, I'm going to grow like that other partner with the partner. I haven't grown on that side. But when I say you grow smelly, it's because right now I've experienced okay, south but I have I've let go, I'm growing, I've experienced something. This and that and this and that. I'm growing each and every day. And talking of me, talking of me and doing it tonight. I'm no longer thinking 2020 I haven't drank. I'm still telling myself that I no longer want to drink. Don't go to I'm going to out with my friends and I'm not going to my baby show. But in the happen put my party I was offered I said no. On my own that is called self-discipline. And I'm so proud of myself. Yeah, true. Not saying Gucci Doro really bad. No, because in Remuno Gucci, Panakanwa Doro, guys, listen, Panakanwa Doro, and Dinakunwira Doro for fun or to relax. Nakama Doro Gucci is stress. So, if I'm going to drink, just for relaxation, just to have fun with friends, maybe to have wine, a glass of wine or two. I want to learn that, not to I'm running away from my fears, my stresses. You get what I'm saying, and it is. Hanzina Simbarashe, so Koma Kuramiti, you need a banner behind you. Simbarashe, as you know, kuti Sisimelis diaries, Yakachangam January, Tishiri Kukura, and the Sakachiri Mustadi Munum, Tishiri Mustadi Munum, Tishiri Kukura, Donata Ikavidu, Tinama sponsors. We sponsor ourselves, Vaku data, Apandopanda Fan, Yakata, Ombone, Simbarashe, and the Kafeka Tishi, and Sisimelis diaries. A fan, Akati Ndodakuitira, I can 2 million, 7 different colors. She can my shows, please. Can you wear? You don't go far out when you go on you know. So akaditumira. So tiriwo process ekutichiwo tikawana mabana, takawana camera and then tochaga kanaka imo muno mu study muno we can do. I don't even need to go kunochaga mafenyu and what not. Imo muno mu study muno because study yevana ivanongoita zvavo kana ndokukona kunema marungu kana ngwapo timetable yekuti kana iri arima omukitema okuimpedzi ndoda kushandisawo imomo ndopindawo muno and then we do what we can do. But satave nema-sponsors when the time is right tichawanawo vachatisponsor from zvese and then tobva tatanga kuita nditika because guys, truly speaking, we are all inspired. Remember guys, Nyarai achitaura nyaya yake to all those who are in the same predicament with Nyarai. There is life after this HIV thing. She's now all bubbly. You can hear even the accent. The fact that Akagumira Chikora Form 3. But guys, listen to the way that she's talking. The way she talks, Form 6. She's got a very beautiful accent. But she's a maid. So sometimes she's got goals. She's got visions.
ari kutaura kuti izvo ndiri kuda kuzviona 2020 uno ndatenga motikari. She's not looking at the fact yekuti iye ndimate. No, akatarisa kumberi. Yes, she's moving forward. She's not wearing chi haasi kufamba chidaisa. Akati ndakutopfeka ndine vision 2020. My goal is to buy a car and I want to do a beauty therapist. So it doesn't matter kuti you are HIV positive or nezuro, you found out last week, you found out 2 weeks back, you found out in uchazviwana mangwana kana uchazviwana next week. Dzoka palife, you just come back uteerere nyara yachitaura nyaya yake andika get inspired andika. When she found out that she was HIV, she was 17 years old, guys. Now she's almost 25, 26. 17. That means asaramborara pasachirwara hazive chinonzi flu. But a lot of people out there vasingatorwari andika vasina this HIV vanogara vaine flu. It's how you take care of yourself. Andika, you just accept kuti ndo zvandiri. I cannot change the situation that I have right now. I cannot change whatever happened in the past, but I have to correct my mistakes and move forward and look after myself properly and well and love myself more than anything else, right? Of course, right now she still has got problems of dating. Kuti ane fear, kuti all right, she's very good. She's got a very good heart because I could fungira the next person. Kuti if I am to date, I need to tell the next person, kuti this is who I am. This is the package that I'm carrying, right? Guys, I'm talking guys. After 3-4 months, anengachinamira and panozorwara ndokuti ainewo ndikupamwendiwoka ndipa uyotopa mwendiwoka ndipa, but no, ari kutotedza kupinda mu dating game because ari kufunga kuti she's still young, she can date whoever she wants, but ari kutofunga kuti ndichaudza munhu you say of which we want to help her ipapo kuti aite move forward because at 26 she needs to enjoy, she needs to be happy, she needs to find umwe munhu wokuti anenge achingomutova baby I love you, but that person has to be a gentleman. That person has to be somebody who's going to accept her the way she is, not the person who's going to give her conditions. What is she? If she runs, if that person runs, well, let him go. Hasiri. Yeah. And then thanks guys. Thank you. I'm okay. not able to read the comments. Oh no problem. We'll keep the live. Then you can follow. You can follow. You can follow the live later on, and then also on our comments. Thank you very much, Nyarai, for coming here and share your story with us. Junior was like, 25 years on a good dress. You need to like do yourself. Guys, even when I have this fear of dating, that point even on front of me, I tell myself, I need to know myself first. I need to have that power in me to know, no, this is who I am. Even though I'm going to date, I must not be bullied because of this. Yeah. Because and what if you like I couldn't be able to stand for myself. No. And then you plan and feel able even I can draw and now you mention because I couldn't say because of bitterness. I would ask him to smell, I would look him in the eyes. In one of that paper and even here you'd say apanasha because of that's how a man rules the home. So guys, thank you very much, and I'm so happy to share my story. And we are so grateful and so happy that you have touched so many people's life. At least we have one caller, one guest akataura nyaya yake in a happy ending yekuti Tessa, guys, are you not agreeing kuti this story has got a happy ending? At least tajera kuti inongopera vanhu vachingochema pano tichingochema, but this story in a happy ending yekuti she is focusing, she wants to go on, she's okay, ambobatikana pekutanga, but akati I'm not gonna stop, ndichara machenda me I'm okay, sisimeli I'll be able to talk hande imberi akapesira tove bot akapesira akutoti inspire isusu akutoti taurira zvakawanda. So this story kakutara chokwadika inini yandibata guys. Thank you very much Nyarai, totaura idu kuseruku rega timboteerera vamwe vanoda kufona unozoteerera macomments chinzwa kuti vanopawo advice kuti thank you very much, we love you girl, take care of yourself. Okay, bye. Thank you. Bye. Thank you.
right. So girl, I wish kuti kungoti masituations enyaya dzinouya panapa dzinenge dzakasiyana siyana. Okay, pane comment iri panapa. Let me read this comment. Ari kuti chii? I think asenda iri message. Right. Okay. Let me answer here. Let me try and answer here. Right. So guys, anditi muri kuona ka I wish nyaya tese kuti masituations edu akasiyana siyana nouya anenge akasiyana siyana anditi mazviona. I wish kuti nyaya dzinenge dzichiya dzive nemahappy endings akadai so, but unfortunately the stories dzinouya nevanhu they differ. They are not the same stories. So we say big up and thumbs up to this girl. Like this girl, Nyaraika guys, she deserves my love and likes. I give a shout, guys. But let's just show you some love. Nima love, pay my love, nima likes. Right? If there is anybody else who wants to, I don't think is there anybody who wants to contribute something? Because it's as if she's on top of a game. Actually, mu game rake kumberi kwe game rake andinatombomutykira. I thought kuti maybe achitaura kuti ndikundikana inini ndotobatsirwa, I need counseling, kuti ma counselor stand by, but it seems as if she's coping very well, she's doing quite well, she's on top of the game, guys. So if you are there, you want to share your story, if you have a similar story like yanga chitaurwa na Nyarai iyi yaruda kushare nevanhu pano, mozachi, let me tell you guys, do not let these issues have power upon you, because you went through something in life, right? The moment yakutsikirira wakatsikirira chiri mukati mako, that thing has got hold, has got power over you. You will never overcome that thing. But the moment you come out and say, I want to talk about it, I'm not going to let any disease, control my life. I'm not going to let any abuse control my life. I'm not going to let maivangu control my life. By the way, it's a topic yevana hanzi simeli tokumbira mutunziro topic yekuti vamwe vana mai vanosarudza vamwe vana kudarika vamwe vana. Saka izvozvo munozviitire munozviona sei? Those kind of things we don't talk about it because we feel kuti vana mai vangu ndini vanondivenga vanofarira mwana ari kudiaspora, because ndiri kuAfrica ari kudiaspora provides more than ndiri kunoku, so ndichagara ndiri muranda. Animona kana kuti we hide certain things in our lives, those things will always have power upon you. I wish I can tell somebody to say, Kutika, do not mind about what people will say about you. Of course, we are human beings. People, they always talk, let me tell you. Whether you do good or you do bad, they will always talk. Whether chakanaka chakada say vanogona decide kuchuza kusaona chakanaka chawaita vo focus anichi nezvinhu zvakaipa. Saka iwo just focus on the positive things. Just focus on the good things, right? Utaure zvinenge zvakangonaka andika. Vanotaura, let them talk. Hakuna sina nyaya dzake, hakuna sina past, hakuna sina history, right? Okay. Caller, hello. Hello, how are you, Mary? Ndiri right muri sei caller? Ndiri right. And then I've got a similar story like this, but young is not yet ended. Okay. It's still on standby and it's hitting and it's eating me. Okay. Saka nanchikumbira kuti ndizokufonera later ndozonyatsotaura ndozoya pano kana ndichimenda kunyatsoziva kuti zvandikutaura nemi tanzwisisa. All right, no problem. It's okay. Okay, ndozokufonera nguva. You know right kuti kana uchindifonera ushandisi this number, unoshandisa number yandikushandisa apa kuti alive. Unayo? Rega ndikupe, unepe kunyora izvozvo ndikupe. Okay, let me take it because I tried last week to phone but I couldn't go through. Yeah, because iyo ikazhinji ndepa ma live ndichingopedza ma live ndinobva ndatongoidzima. But if you feel like you want to talk to me one on one, andika number yangu iyo 064. Okay, let me write down. I need to speak and read. Okay. It's 064 895 4837. 4837. Yes. Okay, so I'm going to go for
anytime ndo phone yangu iyoyo ndo phone yangu unobata anytime. Iyi ndeyekushandisa because hatichina ma-add button, saka ndakangoitsvagira kuti ndeye vanhu vanongofona, saka ndendisingazodi kuti kunge like tikuda kuzoziva kuti ndivanani vanenge vanyaya dzakana kudi. Saka after the show ndinongoivhara unless munhu arikuda help, ndinongomuconnecta kuhelp kuvanhu vari kunomubatsira, ndobva ndatongobuda maari changu kuzongoita follow up kuti is everything okay, uri kubatsirikana here kana kuti zviri kufamba sei. All right, no problem. Thank you for calling. All right. Thank you very much. Thank you very much, my sister. End up going for my suicide through my situations that need to face on now. But people would understand at the end of the day why is this person has suicide. You try to be strong as a woman or as a mother or as a you want to be a father figure and a mother figure of an avaku. You end up losing hope of life. So true. I want to thank you very much for your program. No, thank you very much. Also, I would like to thank you also for creating time ekuti muyewo pana patiso batsirana tese ndega ndingashikwanisi but tese katakaungana takadai so tinoita something out of it. All right, thank you very much, my sister. All right, anzina Marceline munemningina wanguyo Marceline open an account for diaries ndiwane kwekuisa mari. Ndinambozvifunga ini Marceline and ndinambozvifunga kazhinji ndowanzongoti kana apane yanenge auya and you guys you feel like you want to help the person munongomubatsira. Handiti maona if you feel like uruda ku provider ku sponsor show kuti ndoda kuisa mari kuti mutenge mubhadhire wifi muite show, you just send to me. Kana uruda kutumira kuna guest call anenge afona unongoisa kuna caller straight. But anyway, maybe atidi kuti ange tikudya mari dzevanhu. Pane nyaya iri kuuya panapa guys, yasendwa but ku-inbox. All right, hello caller. Hello, Tisimeli Murisei. Mushe kuri sei. Hi, very nice. Yeah, Zaona zangu live irukitwa hii, I really admire Nyarai what she went through, and she's so young. I have a similar story though. I can't say it's a similar story, but yes, she ended up very happy, of which I'm so happy. Okay, mine was like this. I'm also HIV positive, but when I later find out I'm HIV positive, I was like early 20s somewhere. I find out HIV positive. But okay, hold on caller. You said pamakabva kumurume makazosiyana nemurume. Ndakarambana nemurume. All right. Kuma 20s ndansanda nemwana basi. Makabsati mave ne-HIV, musati mave HIV positive. That's sina ipapo we clean. Mese. Tese we so clean. All right. So, pandakarambana nemurume, it's more like I got into a street like I was so scared. Kuzokera kumba kuna babu kuti ndangadaita zvekuchizira. Ufuchi babongo vanopfeka. Saka ndaitya kudzokera kumba izvi. Saka ndakabva kumba kwemurume wangu ndobva ndabva ndapinda mutown muHarare. Then I felt like a street kid. Saka there's this guy umungoza mutown mune mapurisa. I'm so sorry, I really understand kutaura in a confident way like Nyarai. All right. Yeah. So, ndakazoti inini ndapinda street nobva ndagara. Around 9 p.m. nobva ndabva mapurisa inonga ari kupatrolawo around 8. Nobva kwaita akandibatsira. So nobva ndaenda paHarare Central Pete. Nobva nditi okay. I can help you. Nobva ndati okay, fine. So akandibatsira nemwoyo wake wese, but hauzive manje vamwe vanhu vanokubatsira vaine ma-agendas avo, of which I was so vulnerable. I was so ngatishiko. Saka ndakapedzisira ndakudanana that guy.
All right. Nonga kuti vangodanana for a month. I really love him though, but not that really. I think Nangani make I don't know how to put it. So, anyway, and the daughter I'm going to airtime account. Madi kufana ni WhatsApp. No, you know in the WhatsApp. Ilipa WhatsApp. Okay, good. Gaiva fone ni WhatsApp tinzoti twakazadana navampurisa kwavabatsira ava zvakafamba sei. Tinyatsanzwa nyaya tisanzwe mabit and pieces. Right. Hanzina Lindsay Harmony, what's update on Tadiwa and Lisejo? Tadiwa and Lisejo guys, people who are still helping them are still helping them. I managed to get them accommodation in Indandine. Some of the things you don't, and then singa feel comfortable and that battery mundo shitaura like, you know. Well, anyway, I don't know how to say it. All right. Ndandine is also Ndandine mukuku imbaima senge yeah. Handitika yanga yakavakwa zvakanaka but ndaishandisa ese salon. Kola hello. Hello. Okay, yeah, that's all. All right. Okay. Tukukunzwa. Yeah. Saka ndadanana na that guy man. Inina angu I didn't know that he was positive. I don't know kana yeye izviziva zvake. Saka danana. Then within 2 months topa ndauya kuno ku SA. Ndauya ku SA. Murume wangu manje ndakarambana naye. Vakunditsvaga. Anditsvaga kuti akanditsvaga for sure like I don't know. Topa indasandazoti ndozvandiriwo ndozvandiri positive pandakadzokerana naye. Takadzokerana. Tadzokerana kudaro. Topa anditidzoka kumba kuZimbabwe. Topa ndadzokera kuZimbabwe. Topa tataurana mana ndakanyatsomuudza hangu chokwadi you know what, inini pandakasiyana newe ndakadanana ndiki. Tikasvika papoint yakati no problem. Hande ku New Start. Mewe. Pataenda pa New Start mutown momwe. Sezvineyo boom. Inini positive. Yari negative. Wazaka munguva auchemi. Unongonyarara unoita unofree. Unofreeza. Takunge uri ka ghost. Ndakafreeza. Toba ndati okay. Ndozviudzani alright. Saka murume akabva ati chii pamakaudza kuti akabva azviti chii akaramba achitigara here? He was so chilled. Tanga tadzokera kumba ndotaurirana ipapa tatongotaurana takatanga tataurana tiri two. Tukataurirana kati okay ngatisese ngatidzokerane. So. But okay, fine. Since wakadana nemunhu ngatitese ngatiende ku start, pataenda ku start. Pai positive, iye ari negative. Nobva nditi hande kumba. Iye mumwoyo make ainditora semukadzi wake. Ainditora semukadzi wake. Ndobva nditi hande kumba. Saka ndakabva ndafungudza ndati nayo. Saka uri kufungei? Andifamba kubudisa musodzi papa kuti inini zvendawanwa necho. Ndikufunga kuti saka munhu ari kufungei manje. Saka mana saka uri kufungei. Kukanzi inini I'm fine. Ndikati you're not fine. Inini you're uri right. Kanzi we are fine. Tenda clinic, so go to tenda clinic. Don't know what is so fantastic. For sure, akanditora tikaenda clinic tikandoudzwa zvekuita nemukansela anga ariko kanzi kana muchida kugarisana zvakanaka mese kuti musainfecta munhu unodai ndobva nditi it's fine. Ndobva nditora ndobva tadzokera kumba kwavo nevabereki vake. Ndobva ndonditi mukadzi wangu ndakaita sei ndatora bheki mukadzi wangu ndane mukadzi wangu. Ndobva taenda kumba kwedu anga akabvisa tsvakirai kuno panguva iyo.
ndobva taenda kuna sekuru ndovanga vari munhu vakasvitsa mari yenobva taenda kuna sekuru nobva wandosvikiudza baba kanzi mwana akaita sei akadzokera naise nemuromo wake ininoone kutya nekuita sei nobva ndamuti you know what inini handisi kuzogara ndiri kudzokera kubasa kozi ndainga ndongotya kuti munhu anogona ngofuma akati chi handichadi ndinozichaya pekutangira ndobva ndanhingire napai it's fine kamari yebhasi kanzi tisanoenda asi nichateera ikoko manati it's okay asi mupfungwa dzangu inini ndaingoona unge zvemafani zvekutamba ini ndobva ndakwira bhazi rangu ndobva ndauya zvangu kubasa kwangu nokwese ndakushanda ari kufona hake rimwe zuva nese akangonditawo surprise kanzi ndava panonzi pachiapa in Joburg papark station. Yes, papark station. Ndakavamubvunza ndikati uri kuenda kupi kanzi ndiri kuuya ikoko kati iwe I stay more far away like far kure nemuJoburg kanzi it's okay ndinorara panapa mangwana ndokwira bhazi akarara sho papark station kukwira bhazi ndokuzotenga tiketi mangwana rekuuya kwandandi takatogara tese zvakanaka tagara ndobva ndazomubvunza ndikati okay nai chimbondiudza isusu takagumira panguva yatakagumisira tagumira panguva yetsvakira ikumi saka zvichafamba sei anobva ndaiwa inini it's okay don't worry about it inini zvinhu zvanga zvangobatana ndinokuudza zvandinoplana ende for sure aiplana kundoroora ende akandobvisa amaini andiri positive iye ari negative wabvisa mari yake zvakanaka inini pakuti mwana manje inini ndaitya kuti saka mwana ndinomutakura sei inini ndakadai usunga sezvineiwo pandaenda ndinopiwa mapiritsi angu kuchipatara pandaonawo mukadzi aitisa kanseling anga ariko aita nezveHIV what nobva nditi nobva ndamubvunza ndikati naiku kana uchida kuita mwana isusu takamira so chichi tinoita sei nobva nditi no problem ndinoita examination tikati ni mari handinayo kanzi don't worry ndokugadzirira izvozvo zvinhu apai tagara saka sisimelirega nekudza izvinhu chakaitika chakandityisa mulife yangu panguva iyo we were using protection and unfortunately condom rakabesta besta kwakaita condom ndokuita nhumbu kwandakaita alright saka ndabata pamwiri paya ndobva ndamuti you know what handei kuclinic anoti zvakamira sei saka ndakekutanga negative andaona kudza kuti nodzoka after 3 months adzokera 3 months ari negative adzokera 6 months ari negative ndatozvara mwana ari negative iwi mwana gore negative mwana 6 years negative kono mwangu ane 7 years ari negative ipato ndatakura imwe mimba futi makabharura futi kondomu this time takaita natural way not natural way insemination okay saka sisimene nyaya yekunzanzi HIV ndiri handiti asimomboziva asi murume is still supporting you like murume ari ngokusapota like before like before inini nonga zvambotaurwa nyaya yekunzi mapiritsi anombovhiringidza inini I don't want to lie because ndikafunga inini ndakamboabhusa murume uya pane ungoti ukangokanganisirwa kadidiki unopopota zvokuti kana
wawega manje kana waakaunta unozotanga uzvibvunza kuti what did I kuti ndasvika pakupota pangosvika panguva yakadai zvinombovhiringidza unombovhiringidza plazini ukambofungawo kuti ukangofungawo kuti inangu the guy akandipa chirwere inini ndakatokanganwa nezvazvo maybe inyaya yekuti I quickly moved on. Makambosangana here naye? Okay. Kana kuti anotombondimhoresa achitobvunzawo kuti vana vari sei chichi totomubvunzawo kuti ako vako vari sei chichi. But hamutauri zvokuti iwe wakandipa chirwere, iwe wakandipa chirwere. Never. Anambobvira ndakambomuudza kuti you did this to me. At least there's a happy ending as well. Ugere zvakanaka and une ningirikiri une murume wako une vana vako zvinhu zviri kufamba. Saka but awandikwa nezuro takaona kuchinzi kwazvo kwai pachirongwa chiri kunetsa paFacebook mazuva ichi chane zuro na chakusura zuro nasuro. Handiti vari kuti kana uchimwa treatment yako munhu wako wanenge uchigara naye abatiri mapiritsi. Abatiri chirwere. Yes, I forgot that part. I forgot that part. Inini stage yanda aveka. Stage yekuti ndikaenda ndikatorwa ropa zvezvi. They can't see anything. I will just test positive. But ndingerini viral load yangu inini iri kuita ndachitidzikire zvokuma 500 nenyaya yekuti ndine. Saka chero mukaita musina makondomu abatiri. Madhokta akandiudza izvozvo but havakurudziri. Okay, havakurudziri. Zvisingakurudzirwa asi havakurudzire asi akandiudza kuti you don't have to worry because every level yawavaka you can't infect but you can't take chances. Okay. Another information. Saka ndinofunga zvokuti vanhu zvinokurudzirwa tinoona mwaituka kana zvakadaro tinotoita munhu abati nokuti zvakazoda tikati pamunguda ndozvinokurudzirwa zvo. Hakuna chinhu chakaoma zvakafanana nekuita hondo abhota. Haufile here kuti wakauraya munhu. Ndizvozvo unotofila. Handi unofila kuti wakauraya munhu. Alright. Kana iwe ukanzi uri undetectable wobva wazonzwa kuti munhu akatesta positive. How are you going to ipapo manje? Ipapo. Saka I think zviri nani kuti munhu uprotecte pane kuzoita maregrets because zvangofamba uchipa vanhu zvinhu. Asi manje iwewe Nakai ngatikupesere kuti Nakai iwe kondomu rozonaka everyday here. Angobvunza wangu. Hapana paunotomboshuvirawo kuti ndoda nyoro vicha. Sisimeli unozvifunga. Zvinowodi kana wazvifunga. There was a time yekuti ndakamboona murume wangu aine girlfriend. Yachiita chata negirlfriend yake. Chinhu chakauya mumusoro mangu ndechongoti inini handikwanise kumupa zvake iri raw. Handikwanise kuipiwa iri raw. Saka takangotaura ndingatongomuti you know what? Inini hangu zvauri kuita handizvifariri. Semukadzi unotaurawo kuti chihura hachidikana. Ndizvozvo. But kana wazogara wawega manje ndinoti kana ndakazoti kana ndagara ndandega ndakati okay since inini I can't give him personal protection, maybe he really wanted something like that. But angonditowo hake sorry what so naangozvitorawo ndikati men are just men.
ko idzi nyaya dzekudyanana dzemablojob and what saka munodzidi hamudziiti? Hakuna chironda kauka. Okay. Kana kune chironda kandopo munonzi munhu ngasaite sei musagumana ropa rifawo sei kugumana plus mafluids mamwe acho isusu hedu unongozoitawo extra careful wega tukangoona umwe wako panyandisoona kana akaitawo simba racho ndabvunza mubvunzo iwoyo ndatobvunza wani vanhu vakaseka pano ndikatosekawo achiti ndiri pregnant ndikati makadambura condom futi here zvikanzi aiwa takaita inonzi insemination vakaita inonzi insemination ndo yavakaita. Fortunately kwandiri ninhanguka insemination zisimende it's for free. Okay. It's free like yeah. Andizivo pamwe Mwari vakangondisanganisawo zvangu nakansela nemanurses akandiba anodya maromo anodya ndozvaari kutaura kuti tinodya vanodyana as long as kusina chironda chiriko mumwe pakati pavo vari tu pasina kune chironda kusasuku vanotoita zvitori noma kutodyanana asi kungoti bepa iro riri ndo raanenge mutori vakuru vekudla aiwa ndikutera ndikutoti angu mutori vakuru vekutoidla inyuwe murume wenyuwe zvakanaka kwekuperformawo sawaife ari mumba. aiwa ine ndakatongozorealiza kuti kurwara chirwere chinonzi HIV hakusi kufa zvakataurwa nasisi vekuchando vekuti hanzi iri nani pane kuva necoronavirus. Sure. People have died in China Sure. and all over the world nenyaya yecoronavirus. Issue. Saka ukangozvifungawo izvozvo kuti how many people vakaita vari diabetic vakafa, vane heart vakafa, vane BP vakafa, but I'm still alive and how many years did I take my pills waya ndakamatora kaanetsai. Umwe munhu anoita accident chaichaiyo achifamba accident achi murodhi asingarwari asingachionzi accident motofonerwa kunzi uyai muidentify body asina mbovhera akarwara neHIV. Koita mumwe munhu kuti anongodonha asina HIV kunzi angodonha akafa asina kana paarwara. Saka andiona ngoti it's a big deal inu. Sisi Melinda takafushira vakawandisa after ndatesta positive. Saka inini at this moment notongoraramawo semunhu wacho. So just like munhu, just like everybody. Well, that's mwana wangu wechipiri manje ndetwo okunda ngoona kuti handisi kuda hangu zvokuti tuona kutora machances kuti mwana wangu anogona kuzobatirira pakubarwa pakubara kuti angobhukoni kati inenge pandinondobara dokta ndiiteyo chi operation. saka saka ina ungangokurumidzira kana paine vane mubvunzo zvavada kubvunza they can ask. Hanzi pane vane mubvunzo here but ine I think apa pane happy ending guys. Vakutoexpecta mwana wavo wechitu baba vanga varipo tambuva pahagi baba he deserves a bells guys. Baba rume vakaita sebaba vavashoma sure kola nakaika uchengetedze murume uchu uchengetedze murume wako uyu uchengetedze murume uyu sure uchengetedza murume uyu havawanikwi vatatu 4 5 vakaita fana nemurume uchu. If I tell you kuti kumba kweduka hakuna munhu anoziva kuti ndizvo zvandiri, kumba kwavo hakuna munhu anoziva kuti ndizvo zvandiri, inyaya yedu tirito. Wow blessing. Ndopo unongoona kuti zvimwe zvinhu Mwari vanongozviitawo nenzira yavo. Kuda murume wangu ndinomuda sisimiri. Maproblems anowanikwa aiwa hakuna imba isinganayi, hakuna marriage isingarwiwi, hakuna marriage isina maproblems but muchidanana futi munotobvondera kuti amwedzi musingataudzani mai mwana asi muchidanana zvonoti umwe akatonoka kusvika unenge uchingodongorera nepawindo kuti aripi asi musingataudzani andiona akapinda kuti asi hazvirevi kuti hamudanani munenge muchidanana pafeya. zvekuvarira
zvokuvharira madho zvandaitaura nezo zvokuti vharira madho izvo its very normal, it's a normal mudzimba umu tinozviita kubhenga madho, kuvhara madho, kupopota kudii, kubhenga kuita ape nda kuita sei, but hazvire kuti patna yako inenge usingaidi ndokutaura chokwadi, patna yako inenge uchiida. Handiti maona rudo runenge ruchitoripo chero naiye hazvire kuti haatokudi, anenge achitokuda. Handiti maona. I think we need to have timboita discussion yedu, just a discussion yekungotaura izvozvizvi, like tongoiti no under 18 maybe timboyanzotaura zviri dhipa nezvebedroom. Handiti pasisimedi diaries tombotaura zviri dhipa nezvemumabedroom, kuti varume vanombodei, vakadzi vanombodei, toita seiko mumabedroom. Hakuna anozvigona guys, inyasha dziya kuti uiti gweimba igare, inyasha dziya dziya, kana kuti zvidii unogona kuita zvese akangokusiya futi murume wacho. Handiti maona. I think we need to have a day rekuti huyai timbonyatsokungotaurawo, umwe zvinomushandira umwe hazvimushandiri, timbonyatsodzitaura chavo chekuti imi guys toita sei, toti vana vadiki please hatisi kuda pano. Handimona kusi padiaries totofunga kutaura dzose dzose. Handiti maona. Shokwadi sisimela, I really thank God, and I thank God for the husband that he gave me. Thank you. I thank him. I don't know, Shetika was in future, but I really appreciate him. And you are so beautiful. Pa profile picture pako apa kana uri iwewe. Kana uri iwewe pa profile picture pako apa, you are so beautiful. Jeshua, wakanaka zvokuti. All right, thank you very much, Kola, for sharing your story with us. Thank you very much. Bless you. Right. Mainzwa imwe. Pane imwe mirai. Pane comment yauya apa. Sisi, I need to call you as Heidi. I'm in a what? Inonzi discordant marriage. Marriage ndeipi. Right. So guys, we are going to take one last caller. Tobata Sorora. One last caller. Serious pa diaries guys. Hatifangi kungoita ma stories ekuti every day tinge tichingodwa nyaya dzinosiririsa ka guys. Naimi zvinozobuda. Hadzidi kungosiririsa nyaya idzi. Dzinodawo kuti sometimes timboita nyaya dzekuti vanhu vanenge vachiseka tichinakirwa tichiudzana chokwadi sevarume vakadzitsurana. Ndikunyepa here guys. Right. Caller, hello. Hello, Kola. Kola, hello. Hello. Muri volume yenyu iri pasi. Techida kuti tinzweka tati message yamasenda. Saka volume yenyu iri pasi manje. Hamugoni kuwedzera volume. All right. But vanofona after 5 minutes. Animaona. So, asi into kunyebere guys. One positive, one negative melee is what it means. Oh, okay. All right. Okay. Thank you, my Kiki. Okay. I think ndikunyebere guys tumbo damwe muso kuti timbo yatsotaura zvakanaka. I believe kuti pa diaries pana vanhu vakati kure ipfungwa. Akusi kumvenge kuti vanhu vachingoya vachikuita mvunga mpopoto gango timbo gango wakati nyama imomo voti matumbu voti maguru. Panapa tinotokwanisa kudzidzisana ka tikadzitaura ka tikanzodzitaura ka tinyatsowirirana tichinyatsopokana ka zvikangofaya zvakanaka pasina kutukana pasina chi. Hamuzvioni kana nchinyepa ingoti ndikunyepa. Anyway, update pana nyaya ya Lindsay yanga achibvunza ya tadiwa na Liseho. So phone send. All right. Caller, hello. Hello, Ndiri right murise wedzera volume yenyu mbijana. But ini tukunzwai, but I'm not sure kuti man vari kukunzwai manje. let me try again. All right. Regaiti you try kufona futhi tinzwe. Answer the demonstration. Sho ma demonstration unozoita here nawe Tifa Jones. Ma demonstrations unozomaita here. Techida kunyazo kuvaigwa tichimboseka vedu vechimbobvisa stress. Hatingodi nyaya dzekungoti every day vedu dzinotodzida hedu because ndozvikuitika mupenyu hwedu. But idzo nyaya dzebonde zvacho handisi tikudzirarama.
dzebonde idzi handiti kudzirarama everyday tifanira kudzipota tichidzitaura dzebonde idzi. Handi kana tinaye anoda kuuya apa achiuya hake akavhara fesi yake achiti demonstratera achiti ndoda kukudzidzisai tinoda anouya hake otitaridza kochakaipa chi hapana handimaona. Kana Muzaya Brenda inini ndichingori host guest ndiano varipo basi ava kuti vamwe vandisingagai vanotouya kuti gai ndiuye asi ndovhara fesi yangu nemucheka ndichikutaridzai vanoiya voita isi takatarisa. Alright, kola. Hello. Yes, Terek muri sei mushe. Okay, ini nyanyo ndaibatira pakati but pandino ndechikoza kuti zvinani kubutaura although munhu unongotaura zvakore haidi but ukataura vamwe vanhu vanoita educative ndizvozvo right. Rega ndikudzei inini story yangu. I don't know hangu zvimwe zvachitaura vamwe because ndazonguvhura mai manje ndichibva kubasa. Okay, inini ndiri mu-discordant marriage. Kana chiti discordant marriage, it means kuti mumwe anenge ari positive and then the other one is negative. All right. Right. So in this case, inini ndakadiscover ndiri pregnant for my first child. Kuti inini I'm negative. Kuti my partner is positive. Right. So now zaita izozo we carried on with our lives, but then we went for my counseling and what zvakangosiyana kuti tinzwisise kuti what's going on, right? So I just want to help vanhu vanoti kana munhu aita positive onzi yatova death sentence. It's not. And chinoitika panyaya yekunzi munhu ari positive, nyaya yekunzi ari positive munhu anofanira kurwisana inonzi viral load. And viral load yako, as long as iri right, CD4 count yako inokwira. But when the viral load is high, yakanyanya mumwiri mako, CD4 count inenge ichidzika. Right? Saka nyaya iripo ndeyekuti munhu unenge uchingomwa mapiritsi ako, the more you take your tablets, time yawakazvipa kuti inini ndinotora matablets angu time yakati, viral load yako ikaita undetectable, wangofanana nemunhu ari negative, zvekuti ukaenda panew start center chaipo ukanotestwa like muchingoenda kunotesta munhu ari undetected, inobuda iri negative. Hello, tikuzwa tikuteerera tikudzidza. Right. Okay, inobuda iri negative. So what happens is kana uchisangana nemunhu ari undetected, munhu ari undetected haakuzadze iwewe uri negative. You can live a normal life nemunhu ari undetected. Chinodiwa papo ndechekuti iwewe partner iri negative, unofanira kugara uchibatsirana nepartner yako kuti mugare muchimaintaina that status iripo pakati penyu ipapo. Chimwe chandakadzidzawo ndechine blood group, blood type. Vanhu vane blood type O havazi risk stereki for that virus, for HIV virus. They are no havana risk yakanyanya kuti vaibate kunzwa kuti uya I mean blood group O aita positive. Vakawanda vanokurumidza kudonha ma-A nema-B. Handiti. Right. So tiri panyaya yekuti hanzi yevana yandambonzwa nakola. Yes, you can do yandambonzwa kola ambobva aitara zvokuti yakaita insemination kuti aite for them kuti vazoita mwana, handiti. In other cases, insemination inenge it's like kumwe kwacho you pay and it's expensive, handiti. So if it's undetected and then you go kwa counselor or wherever kwa doctor wamunoenda iye, unogona
prep iyoyo for you kuti uzoita pregnant unopiwa prep iyoyo kunzi okay kana mazosangana pai you must take this prep chaicha. Prep ndeye 72 hours kwete zvatachinzwa zvekunzi munhu anozonzi prep after 2 years hazvikuna zvakadaro. But chana chingoda kutaura ndechekuti munhu you can live a normal life kana once uyu ari negative uyu ari positive. And it has been 12 years nanhasi I'm still negative and my partner is undetected nanhasi. Saka iwe uri blood O yacho iyoyo? Yes, inini I'm blood O. Okay, so that's why maybe you managed kuti muite nhumbu yenyu mukaita mwana pasina kubatira chirwere. Yes, maybe, I don't know. Alright, kana tidzongori unyasha zvechirwere izvi hazvinzwisisike guys izvi zvinonetsa zvokonfisa vanhu brain ndikunyepa. Hazvinzwisisike sismelika, but inini chandakaona chinofanira kuitika ndechekuti munhu you need to accept the situation yauri, because the more you stress about it the more it kills you. Wakutanga funga nezvimwe zvinhu zvasingagoni kuchinja zvasingagoni kugadzirisa. Okay, tikudzidza tikunzwisisa ipapo aba tapanzwisisa kola maita basa matipawo contribution yenyu, but pane vari kuti no that's not true, regai tivatore ivo vekupedzisirawo tizokuti ivo vari kuti chii, vari kuti that's not true. Thank you very much Kola for your input. Right. Anzi avari kudiscon iyoyi yacho yemakapusi mumwe anenge anayo mwasina, saka hanzi zvavataura izvozvesve hanimaona. Saka right, I'm going to take one more caller, one last caller guys, and then to dismiss her because I need to go kubasaka andika kwasviba, I need to go to work. So kana aripo mada kufona Sisabina wait matimuruda kufona. Right, I think there she is. Hello? Yes, Sisi Ndebe. Mushe kanjani? Ndichida kuagiwana Kola akachitaura nyekuti izoni hanzi kana ukatestiwa kana uri HIV positive either detected inokwanisa kuve negative. That's not true, number one. If you are positive, you are positive. Zvinoitika nevirus mapirisi aunomwa, it makes the virus sleep. Saka virus haisi active mumwiri wako. In that way, it can't even spread to your partner. It can't spread kumwana kana une nhumbi. It can't spread in any way. But kana yarara kudaro, unongoramba uri pamapirisi ako. Then if you stop your tablets by any chance, inogona kumukaira aggressive. And mapirisi anokwanisa kuramba kushanda after that because anenge are resistant to mapirisi. Ndosaka zvinhu you need to take your tablets all the time. Inini I've been HIV positive for over 20 years. My partner is negative, but we don't even use anything. And life goes on. He is negative, my kids are negative, we are all good. So I'm told you should be. Maramba wena. All right. No. Because I don't even understand that. Because some of the undetected, my chances actually are close to zero. A good will just spread, I will tap us on chirwere chako. And then to know better, like I know it is not part of the topic or anything. Okay. You think we can say that's what's wrong. And you know the good part of it is that there's this relief you get. It's not easy because I'm HIV positive. That's the hardest thing to do. As much as it takes courage to do the more with HIV positive. And I'm going to accept the way you are, but I'm going to accept, especially Muslim community. A lot of people, they don't accept. Saka even I don't think she has the right. As long as I show her that it's like she read a community where she has the right to keep a status to herself until she's ready. Saka
get a partner who understands you and loves you the way you are. To seek a situation here. Because in Nangu, it was easy for me because ndakakwanisa kuti ndakwanisa kubudisa ndakazvipira kuti I might as well say this myself than for people to go around saying it. Zvinorwadza ukazwa zvakubudiswa nevamwe. Saka chinhu chekuti ndakatongodisaida hangu kuti izvoni ini nangu I'll just say it myself because I've been through it. Kurwadziswa nevanhu vachinditaura kutya kuti ndikazodai kune munhu kana ndikati zvakadai ndifukura ichitorwara. So it's just something chandakangoda, you know what, it's something that I have, it's something, it's part of me. Saka zvizi kuti ndichatongotahura. But kutadza kupinda murelationship nemunhu because of that, I think that's low. Because kana uchida munhu wako chingodana naye chirwere ichi chako chiri easy to manage than zvimwe zvirwere zviripo. So I don't know why people make a big deal out of it. Powerful. Vedu tadzidza. Thank you very much sisi maita basa. Tatodzidzawo. Thank you very much. Kwanzi yeke ndizvo. Yoko yeke hanzi ndizvo. Kana uri undetectable. Hanzi yeke ndizvo. Anditi maona. So guys, yeah. Hey, tadzidza guys. Anditika anotiwana kudzidza amenu. Tambotanga tiri 1000 point something tikadzika kusvika pa 280 pataveko zvino hamedo but tadzidza guys. So thank you very much guys. Ndichirongwa mune kuramba makatasa chirongwa guys. Ngatiite so tobatana zvakare nemusi weMonday anditika tiripo pano pachirongwa pano. You have a nyaya yauda kuya kuzoshare nevamwe pano. You are free. Uya undibate ku inbox ika kwete pa number iyi ke yamuri kufona iyi 071 aiwa pa iyi phone yamuri kushaya tiri kuitisa live iyoyi. Uya kuningirikiri uye ku inbox kwangu ndine nyaya yanguwo uya uti inspire uya udzidzise vamwe tidzidze anditika because tikudzidza zvakawanda panapa guys. Tikudzidza zvakawanda panapa pafair zvatanga tsingazivi tichikuti takazvidza kudhara zvinezvi tozvidza kudhara kupi kunyepa tinge tisinga kuzvidzidza zvimwe zvachona andimazviona. So uyani nyaya yachona kuno titaure nezvayo tidiscuse tibate ingave nyaya yechi ingave topic ipi ingave nyaya ipi handi tinoprotecta maidea edu pano. Kana uchiziva kuti nenyaya yako iri juicy yechihulete mukati haudi kubuda uri iwe unongofona tokupa zita handika. Kana uchiziva kuti voice vanhu vanokuziva unongobata mhino yako wobata mhino taura wakabata mhino handiona hapana nombofaka kuziva kuti ndiwani wanga wachitaura. Musanyeperwa handiti maona musambonyeperwe. Hanzi mati ebonde ndirini tise makalenda. Pane yakakumbirwa hanzi wai vana mai vachivenga vachisarudza vana yekutanga kozera 2 yakakumbirwa 15 zuro nevamwe vasikana kuti hanzi wai vasikana kana kuti vakomana muchisvika pakutrustana kuda pakungoita yeke yakadaro musina kuenda kunotestana hanzi timboiunza mudariro kuti muidiscuss imimi then maybe after that one anomaona. So zvichaitika nezvokuti ndina chiremba vandinavo ndichauya nachiremba pano vachiremba vouya pana pamunyatsobvunza maquestions ese amuda kubvunza chiremba chidi vachikupindurai anomaona. Hanzi pana taura yemastep mom sisimeli anditi maona ndotaura kuti pakawarirwa nastep mom hauna kurerwa zvakanaka nastep mom vako chiuya kane nyaya yacho tinyatsotinzwa vanhu vadi vagone kuti vataure newe nezvenyaya yacho yemastep mom iyoyo tinzwisise then tosovhurira vamwe malaini kuti vazofona vachitaurawo dzavo nyaya anomaona kuti tichinzwisisa andichimaona. So hapana munhu tinovharira kunze munhu wese anoda platform ndemunhu wese anoda nyaya yake chete tinongokuprotecta. Kana uri gamba uchizvimiririra aiwaka unotoita video call tonyatsodayiwo foni unonyatsa kuona gamba richitaura zvakaita teklai gamba riya andimaona teklai gamba richinyatsotaura chaizvo antimaona. Saka ndo zvatinge tichida. So guys, thank you very much for being pachirongwa. Rambai muchisupporta guys. I need your support. Andika, let's keep on talking. Let's keep on, sharing our ideas. Ngatirambe tiri pamwe chete, tichingofamba munzira imwe chete, anditika tichingodaro zvichingofaya. Anditimona. Isusu nemawandira tunoita panapa yoye namba yoyikai. Tikangobata tikati no to negativity uko. Unana mvenge uko. Even nepano even Facebook yacho nakavana pesa vangu unotizvo. Ukwakuske munapesa rangu zvichinja ega anomaona munapesa rangu zvichinja ega ikangove playground inenge ichitambira zvakanaka vanhu vari free. Stigmatization has to stop.
hana mukota vanhu vakawanda kurarama neHIV vanhu vakawandisa, but they fear andika to come out and say their statuses because vanotya kudi kubhashwa, vanotya kutukwa nazvo, vanotya kuiswa mashoko mumuromo. Andimaona, let's fight this stigmatization together andika kuti zvipere. So guys, ndoda kutendai maita enyu, mwari kuitire zvakanaka. Anditika anoda even kusponsor show andika nedata or anything ndibate kuinbox and then tongodaro kuti zvedu zvifamba. Tina masponsors guys, we don't have sponsors. Chimwe chinhu zvakare update on Tadiwa and Liseho anditika Liseho, what I can simply say is vane accommodation iri bo. The person anga promise kuti nchababhadhara 3 months rent or so haana kubhadhara, so there is plan B andakazoitawo inini zvangu, but as going pandakazama kuenda kuvabereki vemsikana kuti ndinotaura navo, guys pakaita chimoto kana nguva yekubaya live button unotonyara unoishaya mai mwana unoinyara, pakaita chimoto mai mwana ndakabva kundichita kusvavaira kunyara zvikanzi muri kuipindira papi, muri kuitenga papi, siyai zvakadaro, siyai atambura yakadaro, hatidi kuzvo nhambo zati mandawane mitemo yakaoma kudaro. Zvandakanoona uko vedu we takaenda navaya bamnini vaya takabva kuti tisvebaira mai mwana, takapinda mumota tichita kusvebaira handimaona, tikaenda kumukomana kuvabereki vemukomana tikanoti awanikwa basa kuJoburg tatati tibatsire, zvikanzi tine hama yakabayiwa nebanga Joburg, imi mai imi mabhepi akanobayiwa nebanga anofira kuJoburg koko imi ndivatongo ndakabva ndakuona chiwi regai tingodi kana tiri kubatsira chirega tingobatsirawo sevanhuwo from a distance. Andimaona tirege kuita kunge as if we are getting involved, because it seems as if mafamilies too aya akaita hondo yakasvika kumapurisa, vakasvika kune vamwe mapurisa ikaenda kwachifu, kune chifu vakaisa kwachifu. Nyaya yacho makakatanwa zvokuti hanzi pari kutonetsa, pari kunetsa. Animaona saka takangodzera kuti gaindimire kure kana chibatsira iye chira kanifanira kuti andinawo kana usavi kana ndinawo ndinongomupawo. Animaona ndinotenda pane anonzi Lynn akavatumira 500 rand, I think 500 rand, ndinotombowa pairi mari ndatovatengera 5 liters chemafuta, ndikavatengera neraisi mimba yaida zvonaka, ndikangovapawo ndikati musachataura kuti chikafu muri kuchiwanepi, munongodlawo makanyararawo muchingono yekutamba. Mukomana ndikamuti iwe accommodation takupa pakanaka because ndine mzozo yangu imwe ndaita saloni, so chimkuku chandakata savheranda chakanaka nakauso handichisingapindi mvura, chitori smart ndakabva ndatichitora ichi vachivhuna vakatora vakanovakiridza pavakanogara. Handimaona saka vakukwanisa kugara po zvakanaka pasina chamuchapindiwo mvura. Mugaraji mangu manga mine TV yanga irimo, zvimwe zvana TV ndinasingashandisi, ndikati tutai pandavatutura zvose ndakanavapa nemachira nechi kuti at least pave comfortable. Zvikanzi muri kutotaura kuti hanzi makamupa zvinhu, muri kuda kutoti aite mwana wechitu papo paari papo. Mandawaya endiudza izvozvo, muri kutokurudzira kuti mwana wechitu kana zvamuri kuitaka imi mai imi uchati kudi zvinowaso kufonera uya mwana ati atina kana chikafu ucharega, haucharegi, unotapudza wopoisa muchiplastiki wongonopa ngonoti mwari ndimunoziva zvezvakawanda wanda zvina ndivaziva ndisikupindira nyaya dzavo, asi ndiri kungobatsirawo ava vasina. Mukomana ndingangopa advice kuti iwe wotoshinga kufamba kutsvaka mapisi job. Vazhinji mudzimba vari kufamba vachidi Desi haana kuya nehembe, Lindsay Desi haana kuya nehembe, hembe hapana. Pane tori nemukadzi muUgandan, mufunge muUgandan akaona live kuYouTube yangu ndopa akabvunza, anenge anashiya nemaZimbabweans kuti kuri kunzi kudii, ndobva atsanangurigwa. Ndiye akakwanisa kutsvaka kuona namba dzangu apa akandifonera, akatora hembe dzake muUgandan iya because vanenge vakangoda kuti inzanei, akatora hembe dzake muUgandan yoya beplastic dzake dzanokwana ine bhutsu size 5, akati munondipira. Ndanzwa nyaya yacho ndabvunza vamwe vandinogara navo vakandiudza nyaya, so I know because ndakaitawo zvinhu zvakafana izvo. Saka ndiye akatondipa plastic rehembe ndikanovasvitsa muUgandan mufunge. Saka atina hembe dzakabuda kumaZimbabweans dzakauya. Vanhu vakangopromisa kuti titeverere vanhu kuti nai vedu izvo zvakazodi zvinonetsa. Handiti maona, so ndongoti mwari muUgandan uya mwari amuitire zvakanaka because at least akwanisa kuchinjawo, akwanisa kupfeka mimba isina kushinywa zvezvatakaona kuti maiona bhurugwa musiya palife, chidhiresi chakasvikawo munenyaya yekuti mimba yanga isina kana dhiresi. Anomaona avewo nezvidhiresi zvakapuwa nemukadzi uya zvakatonaka zvimaskin tight zvimatisheti zvaari kutopfeka. Anomaona accommodation wo ndakavapa vave neiripopo, vave nemubhedha wanga urimo mugaraji mwana asingadoshandisiwo. Ndikatotorawo mubhedha uya ndikatotiwo mubhedha TV chi, ndikati aiwa vanoti ndikukurudzira mwana wechitu zvavo indangopawo kuti vagare nezvese neaccommodation ndangovapawo mukukoyo. Mukuko kuti ngadai ndakatoti dai ndaitengesa kana 3.5 but kana 4,000 chaiwo, but ndakachitora imudi muwane kugara.
vakatorawo vakanoumbiridza vakagara kati mukomana vakumustriti muzara nakuita mapisi job emudzimba vanosakura yadhi vanodii watoi baba nditika wakutongoka kushinga wotopindawo mustriti wosakura wopo 100 rand yako wonoita kuti mhuri yako idye uchingodaro handimaona ndo zviripo ndo situation iripo iko zvinezvi handichimaona thats the current situation ichi ingoripo iko zvino ndakaona kuti takuita kunge nehondo iri kunzi iri pakati pemhuri mbiri idzi iwo unoda unozvikwanisa zimhino rako ipapo unoberekeswa hamene mandawaya guys unobva wakabereka chitsoka ndibereke uchibvako takanyavaira kusvavaira chaiko tichinda kumota mai mwana taudzwa mashoko maviri tatina mai vacho vakabata muchiuno kudai mai mwana hakuna vakadzani mai wakaoma asi ngoti handitosvika zvakasiyana ndizvo zvinoita. So guys, thank you very much nerudo rwenyu. Basic maybe yake pamwe akashaya kana chadi ameno zviri kwaari kana chida kupa zviri kwaari kana chida ameno zvingori kwavari ameno iko kuembedze mwana paembedze mwana pa ndo pane nyaya apa paembedze mwana apa ndo pane nyaya aichasihope kuti pangoita munhu anongodurura embedze mwana dzakare zvadzo and because andione mapisi job ma 150 rand achizotenga embedze mwana kuva chiti chikafu kuva ameno andizivi ameno ipapo ameno ipapo upenyu guys, it's life. Ameno ipapo dei papa ine munhu angangoti ndinadzo embedze mwana dzachadzishandisi ongoya nadzo ongotsidu at least chero wakasonzi kuti kunyoresa ndakamufunza kusuro pandakaenda kunopa mari yakati mugoni musikana pana pakati aiwa kunyoresa akadi advice akatora akaenda kunonyoresa anditika ndakaenda anga nebed photocopy yebed ndo yakashandisa anomuona saka ameno panyaya embedze mwana pa zvonetsa tongozviso kuna mwari ndiye anosiva nditi isati nechatosiva. So guys, yeah, thank you very much Dr. Ndai guys. Katibatane zvakare. Thank you guys, thank you very much. Hands got those things from Kapa. Hakuna chakauya Lindsay. Kana nchiti hakuna chakauya. Nothing came Lindsay. Hakuna chakauya. Kapa, Joburg, Pretoria kana kuti chi. Hanzi nai baby sex inokuzosika mwana nizvi. Nai mari kuenda kusikana ichitaura nyaya chikafu inozo baby. Hatizi avasivi. Vanongopfekedzawo chero dzichirari mukomana dzikaedzera sikanongopfekedza chero mwana apfeka chero abuda muchiklinika akapfeka hembe dzemwana chero andimaona chero apfeka sex yemwana hapana ari kuiziva kuti mwana rudzi hapana. Vese vakapromisa vaya tikatoti awa zvaita hembe hapana kana akaburitsa kana saka ndo vanhu vedu ndo mazimbabwe edu. I prefer kuti guys panotaurwa papa ungonyarara zvako kana usingakwanisi just keep quiet ungonyarara udarike handitika pane kupromisa zvinhu zvisipo kutengesera vanhu mhepo and then mangwana woriga kufilfila chindiona kuti vana vaya vanogona kuita pfungwa dzotonga pamwe mai ava vakapuwa hembe dzevana dzemwana uya dzaka vanhu vose vakapromisa paya pamwe vakapuwa vakatoviga ndisina kana hembe yandakarisifa handimazviona saka zvisina kunaka handitimaona zvinenge zvisina kunaka. Vana vadiki vaya vanogona kuita pfungwa idzodzo handitimaona zvinenge zvisina kunaka handitimaona. So thank you very much guys. Ngatibatane muchikamu chinotevera. Muve ne weekend yakanaka handitika muve ne weekend yakanaka. Kune vari kufamba ka musakanganwe ichi kushandisa mapepa yanga achitaugwa yaya pamuri kufamba muchinda kwamuri kuenda uko handika handitimaona. I love you guys. Take care of yourself.